ngatirega tiuye some minutes before timbotaura nenyaya zviri kuitika isataudza magesi edu, timbotaura nenyaya dziri kuitika isataudza magesi edu. Guys, dedzai maslay pin, dedzai maslay pin guys, maslay pin vadedzai. Tegai slay pin yes kumobia, tegai slay pin onoziva ingotegawo slay pin Rudolph Devi yes right hours my sister murisai nechanzikusamidzi murisai nokutula shoniwa wakanizva yes maybe tanashe murisai yanzirira tinotenda rombi zvinokudzwai molin murisai panzvimbo machungu magolide kuri manu kuenda makumo Sicilia murisai kwamuri anzi pena jobite tekezela moyo uchani dedzai maslay pin Gracie Mambaso yapila na murisai Gracie bai kuri ndevamboera tisividi Gloria Kamala. Hello, Gloria. Gloria. Rubarashia house. I think one of the most emotional faces. Yes, Linya Shanu. Very good. Lenny George. Banana. What is say? I see you. How are you? Sarin Dofokas, I see you as well. What is say? How are you? Faith Makobere. What is say? Julie, my JJ. Love you too, girl. What is say? Alice would say thank you my tower, thank you my sister, thank you. Right, Masrei Queen Muriko Ereko guys, Muriko Ereko Sadi Manani Ninjani Makadi Mamukasei Maskati Mamgwana Nini Apila na Moloen Murisei sei kumachimane nyika rasinene kwatidzo unomboro unodzoka neningirikiri neto beji rako wakaoma zvadzi murisei guys mondiregerera kavoice kakati tizembijana cause flu yakabata singaiti ndafuma tine flu isingazoiti ndatirega ndiuye some minutes before. Thank you precious, thank you. Before magesi edu asati asvika timbonyatso kutaura nenyaya dziri kuitika idzi tionesane kuti munozvionawo sei nekukorektana as well ka1 guys. Nyaya yekutanga ndoda kuti Lee, thank you. I love you so much, Leo Kashanje. Thank you, my sister. I'm so disappointed in my lesson. My lesson, guys. Munusana zokubatkana so. Ndazokubatkana Ashley Nyambori say. Ndazokubatkana mbotana nyaya my lesson. Ndazokubatkana my lesson vakagamchira ma diaries pakaenda kwa mrewa. Do musu wakaenda ma diaries kwa mrewa. Uya gogo biyula vasipo vaenda kumfako sinema purisa. Ivo mailesa vantu vakagamchira madiaries vachichema vachiita zvavaita vachitaridza kushuwa zvoonekwa kunzi kwanzi nhasi unoyu vari kubatwa varimo mukati menyaya yemhosva yemwana. Munoziva kuti ndanyatsoona kutika trust no one, even mumvuri wako chaiwo ukautarisa kudai soka itya mumvuri wako chaiko because my less even disappointed ndasingafungiri. But guys, as I told you earlier on, ndakakudzani ngati nyaya I think is deeper than what we know. Muruzvonaka because Apostle IK now masoka vakandudza they are now coming together. But Apostle havana kunyatsonditi dyo vakangonditi pandaiti vari kuenda neThursday papa vari kuvadedzwa kuti vauye kuservice yemusi vari kudzokera kune Thursday nemadiaries ekuharare vakangonditi pane zvinofungwa kuitika before mwedzi usati wapera. Zvikasaitika izvozvo Mwari vandonamata havasirivo vakatondidaro ndine machatsangu vachitaura neni vachidaro ndofunga ndine recorded conversation ndichisendera maaudio ndikati chii but havasi munhu anoda kutaura stereki vangoti pane zvandaona pandakanamata nevanhu ava ndiriko pane zvandakaona mumweya
but zviri mumusha umu, but pane zvatiri kurwa nazvo ihoro dzemumusha, hondo dzemuchadenga. Vakatondisimbisa nditi imi ndakatovapindura ngati Apostle IK nyaya inomwe vanhu vari kunze zvikanzikana nyaya iyi iri mumusha. Kana varipo vategei vauye pano vategei Apostle ndoda kusimbisa mashoko makataura tichiri tuni chitovabvunza ndikati imi muri kundozvikanzikana Sis Melly pana chinamata tiri koka Mwari vandionesa zvimwe zvinhu zvokutika I'm praying pane zvinhu zvinofanirwa kuitika chete panofanirwa zvinhu zvinofanirwa kuitika before month end. Munoziva kuti pakanzi patorwa mukadzi wekachasu antika vachiti ndikudzokera kumusha Apostle called me vakanditi ndakakudza it was before month end iyoyo vakanditi yesi mobi mulambo kuri sei mobi mulambo rise mufana zvikanzi Sis Melly ndakakudzai kuti kudii ndakakudzai kuti chi asi asazvakwana ndo mashoko avakandiudza vakanditi asazvakwana kwatorwa mukadzi wekachasu uyu angati nzakamusa asi asati vakwana vanhu ava hana ndikatorova ndikatovataura muzati munenge mushauro wamuri tu ndikataura navo ndikati Apostle maadmini pano zviziva ndakataura navo maadmini kana muripo I know kuti muri comment section confirmai kana nchinyepa ndikatotaura ndikati imi makundirovesa neyani Apostle muri kundiudza kuti kamuchita sezvakwana kwabatwa mai ava vanga vari pamariro vari kunzi vayakati vaitengesa kachaso muri kureva kuti kune vamwe vanhu muzati mwana yangu yakarova ikafunga kuti asi gogo bhula vachanga vachiimplicatwa because vakaniti zviri mumusha but mirai muchaona ndozvavakangotaura ndikati asi vabereki muzati havana kuda ndichavanyengerera Apostle asi tobva kumbovafonera guys hamuzvioniwo timbovafonera timbobvunza kuti yesi Kim sibusisiwe unjani timbovabvunza kuti Apostle vaireve vane mavidhio apparently vane mavidhio Apostle avakatora variko but mavidhio aya vakanditi usaposte ende handina kuposta. Now it makes sense mamavidhio avo ndakuda kuchimaposta kana vakanditendera it now makes sense avakatora pavakagumisira kuenda ikoko vachiti batai mavidhio aya don't post them. Indikati Apostle asi muri kuzvidhauta here kuti zvinhu zvamuri kuti zvinofanira kuitika zvinogona kusaitika vanhu vakataurisa zvikanzi no ingobatai mavidhio musarelease. Now it's making sense pandaona live kuchinzi ndaiona yangu yapera kuchinzi mailesi vatorwa nemapurisa ndivo vakane mwana akaenda kunotora chapiwa and she was quiet all along and ndivo vakati musi wakaenda madiaries kuningirikiri ku ava vantokonfirma ava I think we need to call ivo Apostle tivabvunze vazvitaurire vega kuti vairevei musi wakaenda madiaries kuharare kwamurewa mailesi vakagamuchira madiaries vachitopa feedback vachitoti mailesi achiti ndoda kuenda palive ndoda kunopa feedback palive. Apostle IK vakanditi Sis Melly mwoyo wangu waramba kuti mailesi vauye palive vape feedback because isajera kuti ana gogo biyula but munoza zvinhu zvevanhu ivava vanhu vemweya kana kuti vanhu hazvinzwisisiki ndakangoti hamene zviri kufamba ndisandatega ndikurumidze kuuya timbonzwa kuti mumboiona timboonesana kuti nyaya inona I think tofambovafonera sure timboyazozvinzwira kuti vairevei because munozati after nhasi ndanzwa ndaona zvandaona izvika ndavhunduka ndikati that's why let's hope kuti vari online. I hope kuti vari online. Let's try and see again ndona kuti vari online here. Right, let's hope vari online. Legai ndinzwe kuti vari online. Vakataura Apostle vakataura vachindiudza but ndaisinganzwisisi zvinhu zvavaitaura kuti vaitaura kuti chii. Now it's making sense. Vanenge vasiri online. Vanenge vasiri online. Havasi online. Havasi online. Apostle said it. Vakati mirai makadaro. There's more to come. Havasi online. All right. Havasi online. Manto rema video avakansendera. These are the videos. Kunofunga ndikunyepa. These are the videos. Avakansendera vari kwamurewa. Ma videos aya vanga vari kwamurewa. Vakandichisa maposte. Ndimbomira kumaposta aya ma videos aya. Regai ndimbotichimavhura. Let me open the videos. Mirai chimbonzwa.
It's one of the videos avakansendera muri kunzwa it's now making sense zvavakataura regai tinzwe imwe futi mavideos avakansendera aya musi wa ungori musi wechinga musi wa 3 November musi wa 3 November imwe iyi kumushure nemazuva mashoma shoma zvose mibvunzo yakavharwa yese ari nayo inofanira kupindurika. Ndikuzika zvandikutaura handina zvandataura ndangoti mushure nemazuva mashoma shoma. muri kunzwa ndo mavideos avakandisendera apostle IK anti muri kuona it's now making sense vakanditi don't post chimbomira. It was before kwabatwa mukadzi wekachasi because mavideo avakandisendera musi wa 4 I think no musi wa 4 here vakandisendera musi wa mavideo musi wa 23 October musi wa 23 October musi wa 23 October ndo musi wakandisendera mavideos aya musi wa 23 October apa pavaiti ndikuenda mangwana going kune vari kuverenga machasa anogona kuverenga ya machasa musi wa 23 October ndo musi wakanipa mavideos aya vachinda kwanhingikiri vari ikoko varekodha mavideos ikoko vachinditi kune zvichaitika but asa zvaitika imbomira vakandisendera mavideo akati ingobata ndikati indamwe hana yangu yakatomhanyira kuti gogo but ndakangozvichengeta mwoyo mangu ndikati let's hope hazvisiriko but now with the way it's going guys inangoti munyasonzwisa kuti ityayi kana mumvuri wako for $5 only for evanga vari pano vatitaurira vega kuti kune zvimwe here zvatichaexpecta kuona kana kuti zvakatoguma based on what he told me ngoti handa kuziva kuti ndo zvatwist ichatora moza kana muchitaura nemunhu unenge usingazivi dei ndakavabvunzisa dei ndinazvo apa pavasi kubatika vasi online ingadei ndanyatsovafonera dei vanga varipo vanyatsotaura kuti kune vamwe here vanhu vachafumukana kuti vakanditi kune zvichaitika pavakati kune munhu zvichafumuka mazuva anotevera ndo pakabva pabatwa mukadzi wekachasuya antimaona so guys izvi zvimuri kuzviona zviri kuitika varoya vagari kure nesu varoya vanhu vanogara mukati medu vanhu vari matiri mai vaya machemero avaiita mai vaya mabatiro avakaita madiaries vakachemera kuuya palive apostle vakaramba ine kati ko apostle marambirei kusvika nzi no mweya waramba kuti ndiuye namai vaya palive yekudiaries zvandirambira ndikati zvakuramba zvikanzi zvandirambira hazvina basa Sis Melly hazvina basa zvichazoonekwa pamberi apo but handakuziva kuti vari kutaura kuti kudii antimaona handakuziva kuti vaitaura kuti chi andimaona but nhasi ndichiona live yaanditilda it's now making sense andimaona kune vaivako even gogo bhula mukavabvunza let's hope guys vamwe vanhu havazowanikwi vari mukati menyaya iyi nokuti nyaya iyi is taking a new twist zvatatisingafungiri kuti chokwadi amai avo pamwe devanga vakataura nguva iripo kuti mwana akatumirwa mwana wangu $5 guys $5 kutengesa mweya womunhu ne$5 can you see how evil and how wicked we have turned as people muri kuona kuti tave vana satani vanofamba nemakumbo 2 satani haasisiri kudenga kwamunofungidzira satani akawira pano pasi ari kushandisa vanhu $5 vakabvuma kutengesa mweya wemwana ne$5 mwana wabankuru vavo because apparently varume vavo vari mukoma nemunin'ina ne$5 dei vakangotaura kuti kune mwana wangu atumwa kuti veduwe vakomana ngeke here vasikana huku here ngeke here veduwe $5 yekutenga huku here yakakosha here kuda kaupenyu watapiwa kwaiko kuzomiramira pamariro kwaiko kuzolidha vanhu kuita replacement yakugobhula kana vasipo veduwe ndodati muone kuti how people can pretend how we can pretend sevanhu how we can live double lives sevanhu ndo zvatiri ndodati mungoona chidzidzo but munozati chi ukana chakanaka wazviitira ivo vakafunga kuti maybe she has gotten away with it havana kuziva kuti nguva yamwari is God's time is the best when the time comes she was going to be exposed antika vakaexposwa vakarivara antika and for me to think kuti uyo yatafadzwa akarohwa makumbo akarohwa nemapurisa akanza tauri akataura nyepa nemadze kuti ndindakanotora mwana achikavhira gogwava I'm so shocked kuti why I'm so shocked and gandimbova try apostle vaya one more time I don't know but uchichema uchiona mai vemwana uchishungurudzika uchinyaradza mai vemwana uchiita zvaunenge uchiita pana mai vemwana uchiziva kuti iwowo you were in the deal kana ndimiwo kana ndiko kuzotsindira chinongota zvishamisi because Judas Iscariot andika aidya naJesu Judas aifamba naJesu ndiye munhu akatengesa Jesu akati wamunoona naye wandiri kunokisa ndiye wacho wandiri kuda kuti mubate ndiye Jesu wacho
Hani mashona, it's so heartbreaking. It's so heartbreaking. Avasi online. Avasi online. Avasi online. He is not online. Avasi online. Avasi online. Avasi online. Right. Avasi online. Ndifunga vari busy wena zvimwe zvinhu. Hani maona. So guys, togara nyaya yeshamwari, nyaya yechi, onai munhu akatengesa ifamily member yemudhuze. Anti maona ndo yakatengesa papa ndogara ndichikudzai kuti mamwe masecrets ka ifa nawo kana waona kuremera enonodza muti kana madziro. Anti mazviona pane kuudza munhu kozi munhu anokurasisa, munhu anokunyadzisa wakatemba. Muri kuona kuti amaitapiwa kwavari ndofunga right now hachina neri muromo, havachakwanisi kunwa mvura inobva kana kuna anybody. Mvura yavanopiwa naanyone ndofunga right now havachakwanisi nokuti havachatrust anybody. Havasina kwazviri kuenda, havachatrust anybody nekuti mvura yazo havachakwanisi kuti vatruste munhu because mazita acho ari kubuda, vanhu vari padhuze navo, vanhu vanga vachivanyaradza, vanhu vanga vachiisa mvura kugeza, vanhu vanga vachi ndiye munhu anga achiziva dhiri rese maimwana. Mwari dei vatibatsira 2020 unoyu. Dei mwana anga anzita direct call, andina airtime yekufana direct kuZimbabwe. Dei Mwari vatibatsira senyika kwatakuenda nezvataveka zvinorwadza azvisirizvo. Mufunge right. Topedza ipapo anditika toendongoti Mwari dei varamba chingozvitaridza mumuri umu. Dei varamba chingozvitaridza wese ane ehendi murufu rwemwana uyu abude pachena, wese ane ehendi. Kuudza Mwari is the best. Kana kuenda pamuti unochemera muti aumbofoka kubetreya. Munhu wenyama zvina basa kuti ndiani mai vako chechewo unogona kuudza secret mai vako kuti rega ndichoudza shamwari yangu haitauri ndokutobuda kwesecret dziya. Anti mazviona mai lesi vandidisappointa, mai lesi kana maka muchazoteererawo kana muchazodika neukuru hwenyu hwamuinahwo ka mandidisappointa. Mufunge mandigura kunorira but zvisinei aiwa hakuna chakavanzika pasi pezuva chisingabudi pachena. Ende mukare chakanaka mazvino makazvicherera gomba renyu muchawirira mariri. Unochera gomba rako munhu unowira mariri woga. Handitika moga makazvicherera gomba renyu muchawira mariri. Dei makangotaura, dei pamwe nhasi vanhu musoro wemwana pasina zvekutsvagwa musoro wemwana, pamwe dei mwana ari mupenyu anga asati adi apondwa. Anti mazviona but anyway zvinoita kungosiya semaoko aMwari nemapurisa. They are doing a very good job. Mapurisa tata kumbovadhauta but I think they are taking their time and they are doing a very good job. Vachabuda zvavo vese and this child is a fighter. Mwana uyu is a fighter. Keep on fighting mwanangu Tapiwa kusvikira wese ane a hand in your death azvitaridza abuda pachena vachafumuka vese. Antika kana varipo havo vanotova ameno handizivi hangu papo right. Topedza inyaya yekwaniki toenda panyaya maslay queen mamadedzere guys. Nyaya maslay queen bedu ndandichionawo video yababa vemwana anonzi Mishewo. Hatizi kuti tomuti muona here kuti sitari kuti muona here baba vacho vanenge vasiri kuriziva vari kushedzera kuti Mishewo handika ramona uyu kuti ranga riri sitare pabasa here kana kuti ranga riri sitare pinango handizivi asi tahwa kuti mwana uyu ainzi Mishewo uyu fitness trainer uyu. Hani maona video yandaona baba vachitaura vachiti vakaguma kuona mwana wavo paakauya vachimutsiura vanzwa kuti mwana wavo akubuda asina kupfeka achidini vachitaura zvakadaro. Chanangoti ndingotaurawo kune maslay queen ari pano madiaries ndechekudai munhu ropafadzo rako riri mumubereki. Ropafadzo rako iwe riri mumubereki. Mubereki wako kakusungira anzi nababa enda anzi ndakaguma kuona mwana wangu ipapo ndakatombomurova mamba maviri ndokuzomuona nhasi ari weblack. Mubereki wako kazhinji ndiani ropafadzo rako. Even Bible rinotikudza baba vako namai vako kuti mazuva akawedzekwe panyika. Handiti rinodaro Bible kungovakudza baba namai kuti tinoziva kuti upenyu hwatakurara mazuva ano hunoda mari. Handika munoda lifestyle dziriko mazuva ano but mubereki ngangokudzwa. Ngokudza mubereki wako nometa kuti ibenzi rinofamba mustiriti, nometa kuti ihure rinopenda usiku richienda kumabhawa. Mubereki wako mubereki wako. Mukaona mubereki ozosvika pakubuda achitaura zvinhu zvakadaro pamuso palive pamhepo kuti mwana ndakazoguma kumuona pangu ndandisingazivi ndakangonzwa kuti mwana wongoita zvekutamba achibuda achidini. Mubereki anga achibatikana mubereki uya. Maslay queen itai muchirangarira vabereki venyu. Chiitai muchirangarira vabereki venyu. Handiti because vabereki vako ndo Mwari wechipiri. Tina Mwari kumusoro kudenga
kuti vabereki vako vaunoyo. There is no way you can ever love God that you have never seen. Antika usingakwanisi kuda your own biological parent, your own parent vakakuchengeta, antika vakakuunza panyika. Asi zvakaitika kuti nimwari ndinomuda zvisingaiti, asi vabereki vangu baba vangu vakatisikwirana. Muri kuona, it goes back to what I was saying yesterday, kuti munozati chika ngatiregererane tikoshe. Kana wangaona ukama usina kumira zvakanaka nababa vako kana namai vako, gadzirisa when it's still time. Ndozati ndazvibvunza kuti dei vabereki vangu inini vanga vari vapenyu right now, dei vanga vari vapenyu vangu inini varipo, unfortunately they are late, dei vanga varipo right now kuchinzi ndindafa, vaibuda vachitaura kuti chii, vaitaura kuti chii. It's a question that I did ask myself. Ndazvibvunza that question iyoyo, and it's a question that I'm also asking you imimi my diaries, kuti right now kuri kunzi wafa ndiwe, mubereki wako ovingwa kunzi titaurire nezvo, anotaura kuti kudii. Ina ndisikuudza izvo kuti muite food for thought. Andika ndiringokuti ingogarai pasi mungozvifungawo kuti mubereki wenyu anopindura kuti chii, anotaura kuti kudii. Kana ukanzi wafa nhasi, anomira here achitaura zvakanaka, kana kuti anomira achitaura kuti ndakateerera kuti baba vagilimbi vachitaura, baba gilimbi vachiti kwanzi vachibvunzwa kuti saka maigara muchiona mwana wenyu here, chikanzi aipfuura, ndaimuona achipfuura achiinda uko, dzimungwa ndiri kure. Munokutobatanidza mobva manyatsoona kuti panga pasina aungapfuuri nepanogara baba vako ugorega kumira kuti umhorise baba vako kana kuti uone baba vako. As much as tichida kufadza vanhu, tichida kuslaya, tichida kupfeka mawigi akasvika kumagaro aya, as much as tichida kupfeka hembe dzinodhura nekudini, but vabereki vedu ngativarangarirei. Chero vakaparadzana, vabereki vakaparadzana, and it's not your place kutenga nyaya dzausingazivi. Iwe you are just a kid wakaunzwa panyika nevabereki vaviri. Andimaona vabereki, let this be a lesson also. Kana muchinge maparadzana, do not involve your kids mumabattles enyu. Nanditi ndizvo zvandataura kuti panorwa nzou mbiri chinosafa chihuswa, because zvinoitika ndezvekudai. So kana mubereki mai vakaenda nevana vakarambana nababa, most of the parents, most of the mothers, they bad mouth vana baba vevana kuvana. Handimoona zvokuti mwana ends up ave nebitterness towards the father. Atodza kunzi baba wenyu muri kuda ndikutambura, baba wenyu havakuchengetii, dini handisirini, to the point whereby mwana anenge akuvenga baba vake. Handimazviona, but zvimwe zvachinaka munozofind out kuti vana mai pamwe ndivo vanenge vachitovharidzira futi kuti nababa usandipe kana handidi kana senda kusandibatsire kana kudika handidi, ndo I can afford kuzviitira ndoga zvinhu zvangu kuvana vangu. Musapinze vana pamasquabbles enyu. Kana makonana muri 2, konanai muri 2, do not involve the kids andika mumasquabbles enyu. Let kids be kids. Anti kana makasiyana, mwana ane kodzero kuenda kuna baba vake, mwana ane kodzero kuenda kuna mai vake, ane kodzero kuenda kwaanoda because mwana. But the moment yamunotanga kupinda pakati, moda kuchoka, muchichoka vana kuti avenge umwe mubereki, it's wrong. It's very wrong. Both parents ananzwa vana baba 2 vananzwa nasa vakasiyana nemadzimai acho kudhara. Handitika vakasiyana nemadzimai acho kudhara. Baba mai vaginimbiwo kuda vanga vakatoshaikawo, baba mai vamona kuti baba vamona kuti vakasiyanawo nemukadzi womwana ari mudiki. Handimazviona zvinhu zvakadai izvo zvokuti kazhinji kachona kamubereki anogona ngokudza kuti chimboinda unoita pasina zvinhu zvaunoita zvisina blessing, zvinogona kubluma 2 minutes 2 seconds, but hazvina kwazvinoenda. Munoziva ruvara rinobluma ngodai so robva rasvava, ndozvazvinoita. Unogona kungonzi nemubereki akakusungira chigumba akutsamwira kuti wo ndozvawafunga, chimboenda aka ndomashoko awandudza, chimboenda hako. Handimaona asina kufara, zvinokuitira 2 seconds, but mates finishing yegame racho inenge isina kumira zvakanaka. Finishing yegame racho inenge isina kumira zvakanaka. Saka kana uri slay queen, antika maslay queen hazvina kuti zvakaipa kuti slay queen, hazvina kuipa kuti slay queen. Antika uri mucomment section, bata hana yako right now, bata hana yako uri kwauko kuti ini slay queen handichakanga mubaba vangu namai vangu. Bata hana yako slay queen kwauri ngoti inini slay queen baba vangu namai vangu ka ndichaenda kosese mwana. Teerai vabereki venyu vana, zvokuti right now zvinhu zvinobuda pamhepo kudai so zvinhu zvinenge zvakaoma. Baba vai vangu achirwadziwa, mazvionera kuti ndazongoona mwana wangu ave weblack, ndo pandakaguma kumuona pandakamutsiura ipapo handizivi. So vabereki vana munorwadzisa sometimes, vabereki munorwadzisa vabereki sometimes, but mudzimu wako wechipiri ndimai vako, mubereki wako. Mudzimu wako wechipiri mubereki wako. Antika I know kuti kuna vamwe vabereki vekuti vanogona kuti kuisawo mumwe mitemo yekuti vanoomesa zvinhu zvokuti mwana unenge waconfused uchiti takumhanyidzana nenguva.
handitika zvachadiwi but ndofunga mukatateerera baba vachitaura vataura nyaya yekuti ndakanga ndonzwa kuti anga obuda akashama achibuda mumavhidhiyo handitika evaimbi ndikazomuona muvhidhiyo randakamuona ndichataurira muzita remuimbi handitika ndikati izvi zvawakuita izvi ndochii handitimaona iwe uri munhu akanga abva kumurume handitika wadi kuti uite zvimwe zvinhu zvako zvine direction but mwana anenge onakirwa nekuedzwa nenyika zvazvandinokuziva kuti all this is vanity, all is vanity. Zvazvamunenge muchimhanyira zvazviya muchitida kuenda kunotenga mawiga akareba aya ma8 inches heel aya handitika bhutsu dzinodhura dzedza mapingi bottom kana mared bottom handitika mota dzinodhura kana muri kumapati each and every time. Vamwe vabereki vamwe vana cheko vabereki venyu vasingatombobvumiri kuti mufambe usiku handiti so mwana anopesa tozviza inini because ndave over 8 ndakuenda kunogara ndega kuti awane kubuda achinda kumapati akasiyana kana tifamba usiku handika mubereki anenge achitira kuprotecta mwana wake handimaona anenge achitira kuprotecta mwana wake kuti mwana usafambe usiku because zvinhu zvakawanda zvinogona kuitika wakavata kashoma kunzwa kuti munhu akavata mumba gaizika auya akangonzi nebanga djugu akavata mumba but zvinhu zvinoitika kazhinji mafiro evanhu mazhinji anoitika kana tiri panze handimazviona saka zvokuti anzi vaichengeta mwana uyu baba kana vangasachengeti mwana baba vaitanza vachiti kwanzi akaguma pakuuya pano pakaya kuzotora mwana handika ati mwana ngaunzwe aiti mwana wake ainde kuna baba vake sei kana baba vangu vasina kumukudza because baba vataura vakati akauya achizotora mwana wake angauya kuno kana baba vacho angasina ukama navo pakubva kumasure nakusure aizoti mwana wake pakabva kumurume aendise kuna baba vake sei. That means paive neukama before handika ukama hwakazokanselewa panyaya yekuti baba vakati makamuramiro kauri kuitaka hakasiriko handisi kukafarira so baba zvinogara zvitorwa kuti vabereki vebenzi havana mufaro mai vanogona ngatitsiurikewo chero tiri vanhu hanzi are being judgmental. I'm allowed to, Megan. I am allowed to as a parent. I am allowed to. Hanzi are being judgmental. I am allowed to as a parent as well. I am allowed to say what I think is right kwantiri inini. Kuti respect your parents. Respect your parents. Whether vabereki vako ibenzi, whether vabereki vako ihure, whether vabereki vako vanita sei mubereki wako mubereki wako. I am allowed to stand. No believe mashiri inini. Iwo you are allowed to stand in what you believe in. Kana waona tu mubereki yanga ari wrong and chika kana waona tu mubereki yanga ari wrong, you are allowed to into kutaura on based on what I have heard. Andika based on what I've heard ndizvandiri kutaura kana waonawo kuti wawo mubereki zvandanzwa inini ndizvandiri kubhesa nazvo andika zvandanzwa inini ndingoti mubereki chengetai whether ihure rinofamba usiku kana kuti chibenzi mubereki period zvokuti wazoita judgment kana kudii inini ndiri kungotaura chokwadi chengetai vabereki kana tanzwa one sided ndorandanzwa iroro ndorandiri kufamba naro the other side ndakurinzwa saka inini handisi kunga ndingafambi nerimwe side handisina kunzwa ndotaura zvandanzwa handika zvandanzwa izvozvo zvandiri kuadresa pano kuti vari pano vasara vapenyu we can still amends vana ngavatitsiuri saka ini handichatsiuri mwana here inini handichatsiuri mwana here just because people who say uri kuita judgmental kana chinhu hamuchatsiuri mwana mukasangana nemwana wangu mastreet a next door neighbor is not supposed kutsiura mwana because kwanzi you are being judgmental as a parents. The Bible ndakupai ndipeiwo vhesi renyu indakupaiwo rangu vhesi rinoti muBible honor your father and mother so that your days handika can be added pakurarama handimona saka ini kwandiri I stand with that handitika I stand with that. Baba namai ngavaremekedzwe handika usapindire nyaya dzamai nababa dzausingazivi. Don't get involved munyaya dzababa namai dzausingazivi handika kana uri mwana be a child. My issues ababa namai be a child. Stay neutral as a child. Mana mai wo zvakare isusu tarambana rudo rwapera mumba. Let's not put hatred dzatinadzo dzana baba handika kuvana. That contributes a lot. Animazviona saka nemunhu anobhiliva kuti kutaura handingatauri zvinofadza munhu wese ena handingatauri zvinodiwa nemunhu wese ndotaura ndakazvimiririra inini personally. I can never come here and try to impress munhu wese. Indangoti respect, honor your father and mother chete. Even Bible rakadaro andichika chete honor your father and mother chete.
right. Tobva ipapo topinda panyaya yekuti anditika that inini kwasaidi kwangu inini majori yangu ndatoconclude because the other party yekuti munhu anofanirwa kunge achitaura hapasisina. Inini this is my message to vana vasara. Anditika this is my message kuvana vasara. Atingatauri kuudza mona because mona is no more. Message yangu kuvana vasara vanoda kuteerera, those kids vana vanoda kuteerera ndekungoti honor your father and mother chete. Zvokuti ndinzwe rimwe side ndorinzwepi nokuti mona is no more. Ini tikungoriudza madhairizi vana vari pano kuti baba namai ngavaremekedzwe period chete. Zvimwe izvo muchaudzwa na comment section ikoko ndezvenyizvo. Amene comment section right. Tobva ipapo antika topinda panyaya yekuti hakuna munhu asina kukosha. Munhu wese akakosha guys. Munhu wese panyika akakosha. Muri kunzwisisa? Munhu wese akakosha. Munoziva ndichingotarisa ichi chitiko chichese chiri kuitika ichi. Ndaona funeral yanga ichiitwa kumba kwa Ginimpi. Ndikaona funeral yanga ichiitwa kumba kwemusikana uyu kwana Mona. Ndikaona musikana anga akabata glass rake andizoti idoro here kana kuti chi anga achiparidza nezuro akabata glass rake. And I asked myself this question yekuti musikana uyu mukadzi uyu kati musikana uyu ari kuparidza pachimba apa dei akataura pa all white party kuti ndida kuenda ku all white party nemi anga achibvumidzwa kunopinda pagedhe here ushu. Ndazvibvunza mubvunzo iwoyo. I did ask myself that question. Andika kuti anga achibvumidzwa here kunopinda pagedhe uyu musikana ushu kana kuti ainzi hausi klasi yekunopinda pagedhe ku all white party kunodiwa vanhu vari klasi. Asi mazozviona kudai so kuimbirwa kwese kwakuchitwa mwana uya kuchema kuitwa mwana presently so far zvataona antika tiri kuona vakazvidzika vaya vasina bvudzi rekureba rakasva kumakumbo vaya antika vanongovewo natural vaya ndo vakamira vavata vachiimba vari parufu antika andina hangu pandade una video yese yandaona andina kunge ndaona slay queen yanga iripo vaya vaenda kuma all party naye vaidya mari naye vaifamba naye angari mabhururu emasawire epadhuze handisati ndavaona. Maybe vachazouya musi weburial kana kuti vachaenda konhasi kana vachaenda kumangwana. So ndoda kuti muone kuti munhu wese paupenyu akakosha antika munhu wese paupenyu akakosha. Usati ndinoda uyu ndiye klasi yangu, this is my class, uyu hasi klasi yangu, because right now kana tasanganiswa nechinhu chinonzi rufu andi tasanganiswa nechinhu chinonzi rufu. Okay, munhu ndikira kufona. Alright, kola wedu kana tasanganiswa nechinhu chinonzi rufu andi vataita vana basa vaya ndo vanenge vari pa forefront vachiti chema vachiti viga andi mona I even heard that lady defending antika achitaura zvakawanda kuti vanhu sane nemakuwa sane nekutaura zvisina basa. I think pane zvanga zvitaurika pamariro ipapo antika musikana yanga achitotaura kuti I think imimi vanhu musaningirira musataura nyaya dzokuti apindire mota yeginimbi and what not andimoona achitaura anga achitanga kutsiura vanhu vanga varipo andimoona because ndopinga pane mashoko anga achitaurika whatever andimoona. So guys, munhu wese paupenyu akakosha. Ndozvanangoti tiudzidza nezvozvo izvo kuti ndingangove ndakazvidzika ndakasvoreka ndakadai so handitika vekwangu vachiti hana basa uyu ndiye munhu asina nebasa rese uyu handitika managed wangu achitaura kuti vapi ava tivainvita. Alright, ndokufanira manje garai muri paline. Alright, anomuona asi kana yasvika nguva iyoyikai unoimbirwa saka munhu wese akakosha guys. Even mukufamba masiti mukuaccepta mafriend request mukutamba rega kuve selected people kuti kwanza indotamba nevanhu veklasi yakadai inini ava vege ava vasi klasi yangu anti mazviona hakuna chinonzi klasi ndezvepano pasi kudenga hakuna chinhu chinonzi klasi. Inini whether mazvitora hamuna kuzvitora ini ndangozvitaura handitika zvenhare zvomuchaita nakumacomment section ikoko ndo kwamuchaita nharo dzenyu. Ini ndatofudza chikamu changu ndatopedza. Chero chigona kuita makeup ini ndandigoni kuita makeup tsiye dzangu dzakafonyoka kunge dore hendu kudai so kana ndikakutumirawo friend request yangu kana uchingo ingondigamuchirawo
anditiwaona ingondigamuchira maoko uchidota friend request yangu handimaona noti chokuti izvizvi ndimi munoziva monditi vanga vachigare pitinde handimaona asi vava ndaiti ndoklasi mwana yaasosieta navo vaya mai mwana vanenge vamira kure vozongoyambusa kunzwa iberial vobva vadzokera ko pakati posa pamai vanenge vachida kuvabereka vada kunyaradzwa vanonyaradzwa nani pamwe manext doors handisi kuti ndo zvanga zvichitika get me right handisi kuti ndo zvanga zvichitika ndiringotaurawo as an example pamwe manext door anga achiti akasvika kumba katika kuhaifiridzika kuya manext door haamhorosiwi handimaona kunochenza handimazviona but manext door aya ndo amira ndo avepo ndo akumeka shoti mai vari kuchema vachinyaradzwa ndo akumeka shoti pari kubikwa pari kuitwa sei handimazviona saka nangotiye uchidzane zvakare izvi zvese zvitakungotaura hapana zvitakuudzana isusu vasara kwakutsiura naisusu vasara hazvichina basa handisi tomboda kunzwa two sides of the story kuti side running because hazvisina basa handika hazvisina nebasa rese ava vakatopedza rwendo rwavo vakatopedza rwendo rwavo kwakutotsiura nawo we should learn from this handika we should learn from this chete zvokuti kana kutsvaga masaidi kuti titsvage saidi kwakutsvaga makuhwa kuti titsvage saidi running tinzwe saidi iri tigonzwa saidi iri tigonzwa kwakutotsvaga nyaya dzisilei nesu isusu takutongodya tanzwa izvozvo kana zvinhu zviri kuitika mukati muupenyu hwavamwe vanhu ngatingotsiurana ipapo tichingoenderera mberi anomaona takadaro saka ihope paka ndapapedza handitika saka zvemaarguments izvo muchazvita macomment section ini pangu ndapedza kune ane nzeve dzekunzwa anonzwa chero ini wacho ini pano ndotsiurwa nevanhu vasingaziva vakawandisa vandisingazivi vakawandisa nonditsiura whatsapp yangu one day ndogona kuvhurira imweni mameseji kunzi Simeli chezvamadai pamadai paya Simeli handivazivi but I take their advice handika kutsiura kuna basa tanzi ndotsiurwa naningi because ndiye wandoseka naye ndotsiurwa naningi because ndiye wandinoziva kutsiurwa chinhu chakangonaka handimaona kana vana vadiki tikauya pamamitamaka kuzati munhu wauri kuudza komende wauri kutuka iwe uchituka zvinonyadzisira munhu uyu munhu mukuru hauna zera naye handika hazvina basa kuti hanzi kwaino tosangana pafacebook kutsiurwa bvumai kutsiurwa bvuma kutsiurika imiwo nemwo vana mukauya mukatitsiura isu tova kutonyara tova kutotsiurika kuti bewi ndatsiurwa nemwana ko zviri kufamba sei but tikati hatitsiuriki amene ikoko indatopedza pangu rekai tipinde munyaya yedu yanhasi ndapedza amene ikoko indatopedza so ndatopedza inini ndatopedza so advice yangu ndatokupai zvokuti muchatinetsana mucomment section ikukwana handisi kuzoverenga macomments enyu ndisazvinetsa I'm not going to read your comments handisi ndikutorwa flu ndichingopedza panapa ndikutozvinda kobata flu yangu ndangoti kana uri slay queen bata vhudzi rako handika wobata hana yako woti ini handiri mwana ndipindiri nhamo dzenyaya dzandisingazivi nokuti ndezvepano pasi zvinodarika chete right guys nyaya yatinayo pano handichika nyaya yatinayo pano tine nyaya yatasvika nayo yatiunza pana panhasi ndinoda kuti mumbomira vave kuti kwanza kujaja kudii handika you are allowed to say what you want hakuna tingambofi takabvumirana tichimboenda tose takadaro hakuna zvinhu zvakadaro tinotoita opposition handichika kunoitwa opposition nyaya ndauya nayo pana panyaya yevanhu vaviri handichika vanhu vaviri ava zvandataura zviya kuti panorwa nzou grasi rinosafa ndo zviri kuitika pano hani muri kunzwa kurwa kuri kuitika kwevanhu tu ava handika kwakuita kuti ichi huswa husafe saka vanhu ava vese guys ndichavafonera ndotaura muchinzwa vandipa consent yavo kuti zvinde palive vanenge varipo pano palive vakateerera vachinzwa handitika nyaya dzavo isi muchitaurawo muchizofonawo kana muchizofona pamberi apa tichibatsira vanhu ava kuti nyaya iyi toda kuti tiisolve handika toda kuti tiisolve ipere zvema two sides of the story tisati chazvitsvagi nokuti rimwe side racho rafanwa kuti ringe rakapakura hakusisina takutombotsiurana vasara zvemasaidhi zvamene comment section kukopedzera naye ini ndatopedza so kune vanoda kundinzwawo vatondinzwawo ini ndikakangasa guys nditsiurei musaga kunditsiura ndivinge nditsiure ndatopedza zvemasaidhi zvya ndikokoko right saka ndoda kuti tifonere vabereki vaviri apa andika rufu runotihambula guys whether we like it or not death will humble us ndochokwadi right turn down your volume anyway fona yacho inoramba kuvharika iyi kuti vharika kuti imire muri kunzwa hey Kelly switch that TV off I told you go and watch in my bedroom there.
because ifoni haina volume. Ifoni haina volume. Mendoita sego. But on the other hand, we need to hear Nyaya. Yeah. Painoda kudona chikafa. Amai ngada ire foni kana itri kuvafonera because baba vamira kudhara. Baba vari ready kudhara but amai manje vakutochidisappointa kuti foni yacho vachada iri sei. Right. Asma chada avazivi nguva inonzi 4. Right, and once you find the director dina airtime, ndoita sei. Iva izvozvi ndo zvakaita. Tikati 4 ngangaite 4 vakomana. Ndina airtime kufanira direct. Ndikufanira guest murume wacho amira kudhara but mukadzi ndiyoda kutanga kuunza manje haachaningirira achadaire foni mukadzi. Vari pane mwe foni. Okay, vakufona back. Alright, vakufona back. Let me try to call it back. Foni yacho ndotya kuibata kuti yakafa chidhura saka indro chikafa. Yeah. Aisha. Kwandiko kufanira ine ne number yaya kamuri kudecline. Daira iPhone. Ndiri kufanira ine number yanda kuti nchakufanira ine muri kudecline. Daira iPhone ku number iyoyo. Yeah, I did answer. No, I was on Facebook. Chidaira iPhone nemwe number iyi ndo yandiri kufanira imwe guest imwe wenyu. Imimi daira kune imwe number. Okay. What's going on? Ndikuwafonera papa kuchi chikuitika. Muri kudecline akastay pane imwe number imimi. Daira inumber 071 iyoyi. No, you're not calling. Ndiri kufona iri kutoti declining. Muri kudecline. Handina boxendrai message nayo. Ndaiona. Ndaona ma missed calls. Handimazviona. Ndachitrai kufonera daira ipo papa. Zvamaita doko man. Zvondodii.
kwanza I think network. Saka even go phone I back kana iri network. Again the message message kuti phone I back to. Miss Dico meaning kuti nini ndiri kuwafonera. Vona ma miss Dico langu ndiri kuwafonera. Right one. Pamwe fona any problem kana kuti yangu gosichidhura. Because tikafonera one party imwe party sipo aibude. So we need to go both parties vavepo. La phone. Hello? Yeah, mapinda manje. Ndatotambura kuti zviri kufamba sei. Oh, shame. Very Right. sorry. I was yes. Right, but makadaro ndise baba ndise Peter pane imwe line. Thank you. Hello? Hello. Masquera sei? Masquera sei? Tasquera, right? Tasquera. Saka imimi nasi munonzi Peter. Ndo star yenyu iroro nasira muri kushandisa panapa. Munonzi Peter. And imimi munonzi Gloria. Andichika saka tina Gloria na Peter panapa. Andichi. So guys, before we start kuti tipinde munyaya yakakosha inove nyaya taitaura kuseri nguva yese, sezvandakambokudzai anzvadzi kuti ndofunga mune ameno party yenyu the opposite party imwe yatinayo pano inoda kutsvaga closure kubva kwamuri. Tichamupa nguva yekuti ataure zvese imi makateerera. Kana pane pamunozopokana napo muchazotaurawo muchaura kuti ndopokana newe zvakati kana mune zvamunoda kutaurawo mozotaura iye apedza, and then togadzirisa ipapo popera toenda pa the most important party panove patiunganidza pano. Handitika? Yes. Okay, muri kunzwa here bamni? All right. Saka tanga imimi Gloria, sisi Gloria ndimi watiri kuti mutange tanga izvenyu kutaura. Oh, okay. Nyaya yangu yakamira yakadai so kuna mukoma Peter. Mukoma Peter sababa vevana vangu hatisi kuita get along for the sake of the kids, not for the sake of me. Whenever I tried to sit down and to solve the solution about vana, tinopedzisira takupindirana muma-personal issues edu. We have been married since 2004 until last year Peter paabuda mumba. Chikonzero chakaita kuti Peter abude mumba, ndakabata ma-messages andakabata mufoni make. Ndobva ndamubvunza zvakanaka-naka. Peter akabva andisumudzira hasha. Peter andisumudzira hasha kudaro ndakamuprova nema-messages ake ese andakanga ndichimubvunza nezvawo. Then to my surprise I was so shocked kuti there was a guy ndichamudedza kuti John. That guy iyeye aimubatisa zvinhu inini ndiri kuZimbabwe achimutuma nezvinhu kuti auye nazvo kuZimbabwe, that John guy. Then to my surprise now when I was going through my investigations and checking kuti who is this John exactly, because John uyu ane chekuita nekuparara kwemba yangu and ane chekuita nenyimwe madhamu vari vakugara naPeter apa. Ndazoona kuti John uyu iye hanzvadzi yanyu madhamu, and John uyu used to send me money achindisira mari pa EcoCash ndiri kuZimbabwe achiti atumwa naPeter. Then ndomubvunza kuti iwe zvinhu zvawakwaniswa naPeter why usiri kusvika nazvo. Then John uyu aindiudza kuti ndachinja ruti ndakuenda kwaMutare handishashandisi Harare road. So now the problem is when I came back and tried kugara pasi na Peter titaurirane nyaya yangu, akatanga kundisumudzira hasha, akatanga kutaura ma-previous ema-personal family issues kuti inini handide vabereki vake. Inini ndandisina kuziva kuti kugara kwangu kwananga ndiri kuZimbabwe John angatopinda muaffair kudhara. And John all along life yandakararama naye it was life yekutambura, ndichitamudzika for all these many years, ndichivengwa nefamily yake, hapana aindida, just a few vaindida, but ndakasacrifice, ndakamuwanika asina kana chinhu, ndikamusimudza. Pandakamusimudza
ndikamupa basa rakanga akutambira mari ichipinda muakaundi make iye upenyu hwake hwese akanga achirarama neupenyu hwematipi ekurestaurant. Ndikamudzidzisa chikoro nesimba rangu ndichirara ndichidya cabbage ndichirara ndichitambura. Patime yekuti achinda kumafainal ake ndakatenderera muhama nemashamwari angu. Hama nemashamwari angu sezvo vakanga vachinditsvasa nekundiziva vakandinzwira tsitsi vakandibatsira ndevakandibatsira vasina kundibatsirawo ndevasina asi vazhinji most of them mashamwari angu vakandibatsira kusvika kusvika Peter asvike pastage yaari nhasi. Through my own thinking, through my own mind, through my own sacrifice, through my own money. But I was so surprised. For these years ndakagara naJohn yange iri my years of misodzi. Andiziye chainzi love pana John. Andiziye chainzi kudiwa nemurume mumba. Ndaidiwa nemurume mumba when it comes pakukwirana kuti vhurana kumba ako ndikukwire ndikumitise ndikuzvarise mwana. But when it comes kuti baba vemwana vakagara paside pangu tiri kuitawo nyaya tiri kuona TV iko zvinezvi ndabatsirwa ndaane mwana tiri kuitawo nyaya tiri kuronga chimwe chete tiri semurume nemukadzi handizvizive. John akandiroora kumusha kwangu akandibvisira pfuma akasvika pakunobvisa mombe yeumai. Paakandobvisa mombe yeumai ini handina kuziva kuti aenda behind my back achinobvisa mombe yeumai handizive kuti akandotaurirana kuti chine hama dzangu. Ofuchi ndakazofonera hama dzangu ndakubvunza kuti murume uyu zvauya achiti ari kubvisa mombe yeumai imi matambira mombe yeumai iyi ndisipo sei? How do you know kuti mwana wenyu akagara zvakanaka munotambira pfuma inini ndisipo? Zvakandinetsa zvikandishungurudza ndikagara. Then mukugara kudaro ndakazoda kuti ndigare pasi naJohn tichionesana neupenyu. He was someone naPeter naPeter he was someone uye wekuti iko zvinezvi ndava pastage yandiri ende ndine mari yakadarika yako iwewe. I can do whatever I want to do. Haundiudzi zvekuita because the main number one reason yaiva nayo ndeyekuti kumashure uku iwewe hauna kumbofera wadiwa nehama dzangu ende hama dzangu hadzikude asi kuti ndaitogara newe because yanga iri sacrifice yekugara newe. Ndikati so if it was a sacrifice yekuti iwewe neni uri kugara neni why wakazondizvarisa vana uchiziva kuti iwewe hauna rudo chairo neni you want a benefit from me so that you can go on with your life. Then from that stage ndakazvigamuchira John achirongedza mabhegi ake Peter achirongedza mabhegi ake achiti iye akuenda because atadza kugarisana neni because inini handimuteerere handide hama dzake pese patinonetsana ndiri violent ndinoenda kuda kuita zvekurwa naye soto kurarama ikoko. Pane time yekuti yandakasvika I think kana ndisiri kuita mistake it was 2014 or 2015 Peter akarwara zviya zvekurwara zvezvi ndaimubereka kumusana kwangu hapana sowere muarea kwandinogarara ndisina kuenda naPeter. Hama dzangu dzikakwira bhazi kubva kuZimbabwe kuuya kuzorescuwa inini naPeter sevanhu vakanga vachishingisa kuti mwana wangu gara mumarriage yako iyi hakuna kwaunoenda gara mumarriage yako. Then number 2 ndakaenda kuZimbabwe inini muri muna December. Ndaenda kuZimbabwe Peter akasara akaita nyaya dzaakaita. Ndakuzoita ma-investigations angu andakuita ndozonzwa kuti nyaya dzaakanga aita anga adanana nemukadzi wemunhu. That must show kuti mukadzi wemunhu uyu ndiye mukadzi waari kugara naye izvezvi. Ofuichi ndakafonerwa neunknown number ndiri kuZimbabwe zvikanzi murume wako akidnepewa so iwe kuenda bhazi izvezvi uye kuno uzoreskiwa murume wako. Ndakasvika muJoburg kuBramfontein ndopa ndafonera vana vemukoma waPeter 2 ndikati nestate yandiri handisi kukwanisa kuti ndifambire nyaya iyi ndiri 1 ndopa ndaenda kupolisi ndopa ndakapuwa CID. Ndanopuwa CID nehama dzake 2 idzi takafamba tichitsvaga kuti Peter ari papi ndichireceiva ma-unknown calls aindiudza kuti iko zvinezvi taapakati. Ndichibva kuZimbabwe I have been accused kuti ndindakidnepesa murume uyu ini apa pasina chandinoziva. Then hama dzake ndakabva ndazozvipuruva vana vemukoma wake vandaiva navo ndikati muri kuona nyaya iyi ini handisi kunzwisa ndapuwa mari nababa vangu kubva kuZimbabwe kuti ndikwire bhazi ndiuye kuno but handisi kunzwisa ende handisi kuziva kuti nyaya iyi iri kuenda nekupi ichibva nekupi ichienda kupi until
anga ari matsotsi kuda anga ari murume wemuridzi wahanga amubata kana kuti iye ndiye anoziva chokwadi chake because up to now takangosvika pakuparadzana asina kundibudira pachena exactly what happened and he even lied to his parents, to his family members after tamuwana kuti ari kupi zvikanzi kuti ndichenese zita rako chirega ndingovaudza kuti it was just a kid nepinye hanga yangoita ndichida kukutumira mabhuku emwana kumabhasi ndo maperero akaita nyaya iyoyo but inyaya inondirwadza ende inyaya inondibaya mwoyo kuti ndakaakizwa pauroyi ndikaakizwa paubhinya kumedha kuda kuuraya munhu ndikanyorwa mumafacebook page ekuti ndinoda kuita medha nekuti munhu waane mari but Peter achikangana kuti asvike palevel raari iri ndakatambura naye zvaanonyatsokuziva ende zvaanonyatsokuziva izvezvi ndichitaura akateerera ndakasafa ndichireza mari yekuti aite whatever he wanted to do ndichishanda kurestaurant ndichijima mafuta ndichijima nemarashens nechii kuti tiunganidze mari yekuti aite zvaanga achida kuita and to make matters worse the person akamupa basa you don't even know my relationship with that person because I met that person ndikamubatsira then ndamubatsira mukadzi uya akazondifonera akati iwewe musikana ndinoda kuti ndikutende nezvawakandiitira une South African ID here ndinoda kukubatsira ndinoda kukutenda nekundibatsira kwawakaita then ndakaenda ndikanosangana nemukadzi uya ndikabva ndagara naye pasi ndakatora maissues angu ese emumba mangu and ekunetsana nemurume wangu mumba mangu ndikamaisa kumusana ndikamasunga ndikamarasira mubhini ndikati no munoziva kuti chiitete murume wangu inini ane South African ID but basa iri ramuri kuda kumupa iri haana kana chimwe chaanoziva kana kugondo zvikanzi hapana chinonetsa ini ndinoziva kuti ndichamisa paposti ipi but kana vafonerwa iwewe tora foni udaire then utaure fluent Zulu ofuti murume uyu he is born and bred from Zimbabwe then akauya muSouth Africa ndobva atenga mapepa emuSouth Africa but when it comes to language haana chaanoziva akandishandisa phone call ikapinda ndakanga ndatipisirwa inini kuti uchabvunzwa saizi yeheti inonzi chii nechizulu saizi yebhutsu inonzi chii saizi yeworksuit inonzi chii pakakirietwa fake CV pakakirietwa fake proof of address yandakakirieta neshamwari yangu ndikamutumira ndikati proof of address iyo ndokusaiti kwauri kuzoendeswa iwewe saka usazobhayiza kana wasvika ikoko. I was fighting for this because I was in love with this man and I was loving this man until now akandisvibisa mwoyo wangu akandirwadzisa kusvika to that extent akada kuzvita munhu akangwara akada kuzvita munhu iye anogona anoziva zvaanoita mukurarama. But the most painful thing chakazondiita pamurume uyu ndechekuti taparadzana. He didn't want to take care of the kids. Vana vanoziva kuti ndini mukadzi wake wokutanga wakanda kanobvisira pfuma pakasara majasi apapa nemope yombai chete zvimwe zvese akabvisa. Then after all those things he tarnished my name with lies. He tarnished my name nenhema dzega dzega dzakanga achifoma iye. Then inini through mukurwadziwa ndikati no, I can't let this thing go alone. Ndakatsvaga vanhu vandakatsvaga vechirume ndikati nyaya iri pano isusu ngatichatirwa mapicture tomasenda pafacebook mapicture because this man ari kuda kundijairira kuruta kunonzwa inini handinyengwe kunge inini handigone kugeza. I remember mashoko ake achibuda mubazvika toda kuona kuti murume achakuroora achagara newe ndiani. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Musi waakauya iye achizotora zvinhu akauya nemwana womukoma wake wandaitrusta ndichimuvimba kuti mwana anoziva Mwari ende mwana anondirespecta samai but akanga akamira nababa vake ende aiziva madhiri ese ababa vake. Ndiri kuZimbabwe ini ndine motikari yangu uyu murume uyu ane motikari yake. Ndakafonirwa with a friend from another province kwandaimboshandira before akanditi iwewe Dori ndine motikari yako iwewe iri pakati yakavhura mumadhoo muri kutoridzwa sehunyalena chitembo ende zvikagara vanhu vari kufara of which vanhu vaitofara atori nemukadzi waari kugara naye izvozvi nemotikari yangu. Then I text him ndiri kuZimbabwe ndikamubvunza inini ndikati umboripi nhai iwe svika ndiri mumba ndakarara. Ndobva ndafonera maid ndandina maid aitarisa mwana maid we akati ndabuda inini ndaenda ndiri kuoff
ivo vasara kumba vane mwana. Ndofunga ndakamubvunza several times akandirambira. Ndobva ndazomupruvha ndikati iwe wanga uri panzvimbo yakati muchiridza Leonard Dembo muchifara muchiratidza kuti muri kufara nemotikari yangu but ndakubvunza iwewe kuti uri kufuka nditi uri mumba wakarara. Zvino zvakazondipa hasha after ndaona mamessages ndokuzobvunza shamwari yake yaiteksirana nayo mamessages iye akati handina chandinoziva inini. Iye pandakanga ndichimubvunza nezvemameseji iwayo hanzi shamwari yangu iyi yakashandisa foni yangu achitaura nemusikana wake. Ndikati so if shamwari yako iwewe iyi yakashandisa foni yako achitaura nemusikana wako why asingabvumi kuuya pano zvika yaangambobvumi kuuya pano because anoziva kuti iwewe kana wasamwa uri violent you can touch anything ukamukuvadza. Ndikati no I'm prepared and I'm ready kuti auye tigare pasi titaure then toona kuti tichagumira papi. Iwewe hama dzako dziripo inini hama dzangu dziripo iye shamwari yako uyu aripo okonfesa madziri enyu amuri kuita muchindivharira panze muchindipatisa muchindiita benzi. After all these years of suffering, after all these years of tears wondita zvakadai so. Murume uyu akapfeka twake ndokubva abuda ndokubva aenda. Namashoko andakamuudza achibuda sekuru baba nanasekuru vake 3 vanganga varipo nemwana womukoma wake naambuya vake. Ndikati nekwamunoenda muve neropafadzo yakanaka. Inini nevana vangu ndichasara zvakanaka ndiri pano. Akandisiya mufriji mune jagi remvura musina kana chinhu changa chirimo. Mwana wandanga ndinaye kuno ukuku akauya he's just a 7-year child. Akati mama don't worry our time will come. Tiri kukura mama. You mean what we have to do just tiendesei kuchikoro. Inini I want to be a lawyer. My brother is going to be a magistrate. Ndikati ndoshungu dzenyu dzivana idzi munoda kuzodii kana mumwe aita lawyer mumwe aita magistrate zvikaite he must rot in jail. Ndikati no matter whatever he did, no matter whatever he is still your father. Then I spoke nemwana ari kuZimbabwe. Ndikati ndonyaya yaitika kuno ukuku. Zvikanzi mama I told you before I don't know nezvamuri izvozvo kuti makanga mashayei chaizvo kuwana pamurume. Ndikati kuri mwana handidi kunzwa uchinditaurira mashoko akadai so. Baba vako ndibaba vako handina kukuhura iwewe uri mwana wapita iwewe hapana chinochinja ropa rako nerapita richiropa 1. Zvikanzi mama ndazvinzwa but I'm so hurt because this Peter of you put you in front of me. He used kukukuvadzai pamberi pangu zvese zvo zvanga zviri mumaso mangu. Iko zvinezvi mama ndagrade 7 ndakunyatsokuziva ende ndakuita shed out all the memories dzakanga dzichiitika mama muchiabhuswa nemurume uyu. But you did the right decision yekurega murume kuti abude mulife yenyu because daiko zvine tisina watinoti mama. Ndikati uri kurevesa nemashoko auri kutaura here aya. Zvikanzi ndikati okay fine. Zvikanzi but mama please I beg you don't give this man my number. I do have the messages, I do have the audios andaitaura nemwana achitaura mashoko iwayo. Zvakandirwadza ndikasvika pakuti inini saka manje zano randichaita panapa nderipi ende paakandisiya ipapo ndanga ndisingashande ndisina kana pekutangira ndisina kana pekudii apa iye anga achitoshanda. Achiri kushanda kumarestaurant aiuya nema50 rand ma100 rand ma150 ma90 rand but paakatanga kupinda basa randakamutsvagira first salary yake I remember it very well, it was 6,390 something. Then akabva andifonera akati fonera mukadzi uyu akanditsvagira basa umubvunza kuti ndiyo here salary yangu iyi kana kuti vaita mistake. Ndakatenga airtime ndikafona kubasa kuya ndikabvunza zvikanzi ndo masalary acho. Ndokufamba kwenguva mukadzi uya ndobva ati ndafunga kuti murume wako ndimubvise paposition yaari ndimuise pane imwe position ine better salary so he must choose kuti oenda kudepartment ripi racho. Ndobva ndamutaurira zvikanzi no inini sezvo ndambotishandisa nekukambani iyi ndakuziva kuti kunoshandika ndekupi. Ndobva achuza department raakachuza. He was getting paid very well. Then after that mukadzi uya ndobva atizve baba ava vane experience in the company. Guys musanakirwa nemari yecompany iyi because anytime company inomuka yakavhara anytime ini basa rangu rinopera handizokwanise kuramba ndichimumiririra. Saka murume uyu ngaende kuchikoro anoita engineering. Aita engineering I know kuti akangopedza that engineering akasvika palevel yeN3 oita trade test then ndinoziva kuti chero inini ndikadzingwa basa chero company ikavhara anowana access yekuti atsvage basa kune mamwe makambani because ane South African ID. Zvadaro
takatedzera sekuudzwa kwanga daitwa nemukadzi uya takashanda tikashinga tikasvika padevhu iyeyo tete Melly Sis Melly ndichirara ndadya cabbage ndichiswera ndichitenderera kumasowe ndichinzwa kuti madzinza idi chakanaka zvikazodai chandisina kumbobvera ndaita kuinda pamusowo wenyanga andina kumasowe kumapendekostawo checha yechimanje manje hapana chechi yandisina kutendererapo ndinotozikanwa. The last incident yakazoitika pane imwe chechi anga achirwara ndikasvika ndikapfugama muofisi mapastor maprofeti ndikachema musodzi ndikatora juzi ndakapfeka ndikasungirira muchiuno. Baba vakandidedza vakati mwanangu murume wako anopora bati murume wako apora achadzokera kubasa asi ndazoona murume wako akusiya pamberi panoenda apo asi akusiya achakuka kuti upenyu huchamunakidza ende upenyu huri kumunakira achakukanganwa iwe nevana vako bati ndoda kukuudza kuti misodzi yako ichapukutwa nevana vako iwewe asi hazvinei ramba ukabatsira ipapo. Saka mashoko aprofeti aya aka ndamusituation iyoyo yandiri kurarama ndiri pari zvino. So ndakazoenda kumaintenance court sezvo murume uyu ane South African ID ndofunga takaita 4 mahearings achinzi iye ngauye ne3 months bank statement rake haana kukwanisa kuya naro akanzi iye ngauye nemapayslip ake 3 months or 6 months haana kukwanisa kuya nawo. Inini ndikanzi ndiuye ne6 months bank statements nemapayslip or whatever zvandinowana ndakasubmita everything. Vana vakasvika kudzingwa kuchikoro ndikasvika mwana kugara naye pamba ndisingachazivi ndotangira papi ndodii. Then iye he was tarnishing my image achiti iye ndamuhurira ndikamubvunza kuti iwewe kana ndakuhurira ndoda kuti undiprove nechokwadi chokuti chikomba chako kwandipata ndinacho mumba ndechipi kuzosvika iwe urongedze mabhege uinde ende dei wakanga wakandipata nechikomba wakadii kundoritora wakanonzosera pavabereki vangu pawakandiroora pawakanditora. He failed to do that. Nanhasi ndiri kurarama upenyu hwekuti I can't move on because haasati andipa gupuro chero ndichinyengwa chero ndichiita zvandinoita pati ndine fear yokuti ndichizoenda nemumwe murume wekuvabereki vangu vabereki vangu vachandiudza kuti iwewo wanga wakaroorwa kwanhigi iwewe kwana Peter but Peter haana kukupa gupuro ende iwe une vana kwana Peter uku ende wakavaka musha kwana Peter zvatinoziva isu. Then chinhu chakazondirwadza futi akati iye aroorana namadam bosi vatsva varipo ava vari kusileya varipo ava vachidya pfuma yangu inini sisidhori yandakashingaira ndikashanda inini vakasvika kunosimudza gumbo ravo kunopinda muimba yangu yandakabudira ziya yandakavaka ini mbachangu ndiri ndega nemaoko angu nesimba rangu akapinda mumba mangu. Ndakanyorera sisi vaPeter message ndikati munoziva kuti chiika imi muri hama dzaPeter but ndoda kukubudirai pachena nhasi. You can enjoy life for a short period but ngozi yamaita kufamily kwangu muchapera mese one by one. Number 2 kubva Peter zvaandisiya hapana kana one of you akambondifonera kuti mai guru madii kukwira bhazi mauya kumusha tagara pasi tataurirana nyaya iyi toona kuti inogumira papi chero imi muchiti Peter hamuchamudi iye achiti hachakudii then toona kuti toigadzirisa sei for the sake of the kids not for the sake yokuti Peter adzoke mupenyu wangu no hazvisizvo but for the sake of vana vake vandinawo. Then Peter iye akati life goes on kwandinoenda wherever kwandinoenda ndichine maspams akawanda ndinonozvara vamwe vana kana ava vana vari vekudzinza kwangu vachangouya chete inini yangu tsoro yakafambwa kudhara ende iko zvine zvindakungotsika madzimba ayo ndikabva ndamutuka ndikati kana uchitistemba horoyo kumusha kwenyuka panapa haushande whether unoda kutraya kurwarisa vana vangu kana kuti unoda kutraya kuti vana vati toda kuenda kuna deti toera kuna deti panapa wairasa because ini ndinonamata ende ini ndinozva mutemo but ndoda kutaura kuti magumo enyaya yangu newe haasi akapera zvakanaka chero ukaroora vakadzi 25 after ini ndoda kutaurira kuti iwe uchapa uchidyiwa nenhunzi ukashaya anokuviga iwewe. He used even kundifonera after the court our second hearing akanzi iye uri kutambira mari akati haasi kuenda kubasa akaudzwa namagistrate kuti iwe chibhadhara fees yemwana netransport yemwana. Then I raised the point kuna magistrate kuti mwana uyu wamuri kuti abhadharire fees abhadharire transport mwana uyu anoda kudya anoda kupfeka then anoda kutakura lunch box achienda kuchikoro but Peter akazudza kuti foko kwandakana basa nazvo izvozvo
akabva audzwa iye zvaakaudzwa naMajistrate kuti you know what my man, if you are a man enough you don't know what lives gather to you pamberi panoenda apo. Vana vari kuramba kuchengeta ivava one day vachazokuchengeta iwe usina pekutangira. Akanditi fuck off, my life goes on, ndichine maspems ekuita vamwe vana inini and my life goes on. Then tiri kukoti ikoko ndakabva nemwana muhombe kuZimbabwe, ndakagara nawo pamabhenji, akatuka mwana pamberi paPP naMajistrate, akasvika pakuudzwa naPP kuti iwe you can't abuse these kids in front of us, of which this woman make an effort yokuya nemwana kuti uwewe uone mwana because anototya kusangana newe one on one. That's why auya nevana pano kuti uone vana, but watuka vana in front of us. Ende vana ava vatova that hatred yekuti baba vedu chaivo vangatichita seizvi zviri, and they couldn't believe kuti baba vedu vangatidai. Ndikati aiwa azvinei, ndakadzokera kumba kwangu nevana vangu. Then 2 years down the line Peter akandifonera akati iye ndatenga grocery remwana randoda kuti ndikupe. Ndikati aiwa hapana chakaipa, kuti iwe usvike papa pandinogara handikwanise because handisi kuziva what are you capable of. Chandingakwanisa kuita ngatisangane pafilling station yakati then wonditambidza grocery remwana. Tasvika pafilling station paya ndakasvika ndikapaka motikari yangu, iye ndobva apakawo paside pangu pandandakapaka. Ndobva abudisa, ndobva in fact mwana akabva kumota kwangu, ndobva ndati enda unomhoresa deti. Zvikanzi mama handiende kunomhoresa deti kana ndiri one. So aifamba nemuzukuru wake waifamba naye. Muzukuru yandobva waya kwandiri ndobva andihaga. Akati gogo, why all these months papachitika all these things you didn't even phone one of your aunties or kufonera inini because inini ndinotaura nini. Ndikati you know what, they which is the pain yandinayo about all this incident. I tried kubata hama dzenyu, I tried kubata hama dzangu, but no one sent by me. And inini baba wangu wakafa kudhara ndiri grade 3. Munozviziva imimi kuti kana usina biological parent wako, maparents anenge aripo kazhinji kacho kana dziri nyaya dzemari ndopa vanouchira maoko, but kana papa maproblems no one stands by you. Vanotokuti iwewo wakaipa. Vakasvika pakuudza murume wangu kuti ngaaite zvaanoda, iye akasvika pakunyepera even vana baba vangu kuti vana baba vako vanditi siya mwana wedu kana achikunetsa. Ndikati proof yaudzwa nana baba vangu iwewo yekuti siya mwana wedu kana achikunetsa ndeipi? Because ndakazofonera vana baba vakati wauya pano murume wako, tikamuudza kuti kana mwana wedu asipo pano hatina nyaya yatinogadzirisa because kukana wakauraya mwana wedu toziva sei. Iwe enda unotora mwana wedu uye naye. So iye paakanzi enda unotora mwana wedu uye naye ndopaakabva atoita move in namadam boss varipo izvezvi vari kusileya vachidya mari yeziya rangu inini. Ndikamuudza ndikati but iyi haipere mushe ende haiende yega ende misodzi yevana vangu kwete yangu because inini ndinokwanisa kuzviitirawo zvandozviitira kuti vana vangu vaone pekurara, vana vangu vawane chikafu. But you can enjoy for a short period of time but haipere mushe. Ane hama dzake dzaanogara padhuze nadzo vakatraya kuda kuti vataure naye kuti kukonana kwenyu kwamaita iwewe namai vevana vako hakuna kwazvinokwana pavana. Chengeta vana, tiri kukutaza kuti uchengete vana chii? Akapindura tsvina kuhama dzake idzodzo. Hama dzake dzikasvika pakundifowadhira machats avaiita achitaura nonsense dzaaitaura. Ndikati anyway hapana chakaipa. One day ndozwa kuti Mwari vachavhura a way yekuti ndimubate ende uyu hambondinetse. Denda kanga ndine hutsinye. I was going to go straight away kuHome Affairs nemadocuments ake ekuZimbabwe because paakabuda akadonhedza South African ID yake mamwe chibooklet nelicense. Then madocuments ake ekuZimbabwe akamasiya mumba office pandakaroorwa naye. Ndakaroorwa naye asina kana birth certificate, asina kana chitupa. Ndikafonera sisi wangu anoshanda kumakombe ndikati ndokumbirawo mundidhonzerewo birth certificate nechitupa chanhingi. Sisi wangu vakaita sekudaro vakati oraiti zvinhu ndadhonza chipinda bhazi uye kwaararozotora. Ndakanotora ndikauya nazvo kuSouth Africa ndikati birth rako iri baba womwana izi, chitupa chako ichi. Zvikanzi wazviwana sei, wazviita sei? Ndikati aiwa mai guru ndovadi ndokubasa kwavo ikoko, izvi zvinhu zvako zvirapa izvi. Ofuchi to my surprise paakabuda akazvisiya. And right now as I'm talking ndakagara pano akasiya even mamwe ma-important documents ake nditori nawo. Akasiya with some few clothes, I think mune 3 ma-t-shirts ne-trousers nebhutsu dzaakasiya. Akazenge iye akuti iye ari kuzvida bheki. Ndikati izvi zvinhu handikupe kusvikira waziva zvaunoita, kusvikira waziva kuti wakazvara vana une spemu rakabuda rikaita chimunhu pano pasi iwewe. Then back to my story. Ndanga ndamboita ka fast forward mbijana to cut the story short.
paakauya negrosari patakasangana pagaraji instead yokuti anditambidze grosari then aone mwana wake madam bosi vakabva vadongorera pahwindo zviya zvokuda kundiona kuti ndoda kumboona iye mukadzi wachona iye kuti munhu akaita sei pakandidongorera mwana akabva andirova kudai so zvikanzi mama I don't want to see this face because mukadzi uyu ndakandagara ndine mapictures ake ende hama dzake dzaakanga achidya nadzo dzaindipa information every day saka mukadzi uyu ndaimuziva iye aifungidzira kuti handina chandiri kuziva then mukadzi uyu akabva abuda mumotikari ndakabva ndaenda paari mukadzi uyoyo ndobva anditi hey madam if you think this man is yours forever neniwo ndakatotadzawo marriage yangu but this man is mine now ndakamurova ama handidi kunyepa mukadzi ye ndikabva ndamudzura kawivhika kari mumusoro ndobva atona kuti pana papazoshata ndobva hanzi naivo baba ivava zvikanzi iwe uyu munhu ndomuziva uyu she can do anything pano pagaraji pano patipi iwo tiza ndobva atiza akananga kwamurehwa kwaakanga akatarisana nako achienda then baba vakada kuzama kuda kundifaita zvezvokuratidza kuti haundidhereri pamberi pevanhu ndobva ndamukwatura wachi yanga akapfeka ndobva ndaikandira ndobva ndamutema nayo wachi iyoyo ndobva ndatema screen remotikari yanga anayo of which he lied to me and he lied to the police because ndakazosana kumapurisa akuti motikari ndeyebasa achinyepa kubasa kwavo motikari dzekubasa kwavo dzese ndinodziziva motikari yanga iri yeshamwari yake he didn't want to come with his car because aiziva kuti anytime zvinobhunduka ndikaita anything to his own car so he borrowed a mini car from his friend akauya nemota yeye ndikati whether this car is for the company property or is for the friend property or whoever I'm going to break it to show you kuti you are a bastard and haungofambi uchiturira masema ako pese pese iwewe usingagoni kuchengeta vana vako then takaendesana kumapurisa tasvika kumapurisa akanzi ngandivhurire kesi akatadza kundivhurira kesi ndobva iye tora motikari yako indosikepe yadu unotsvaga girazi rako uri kuti iwewe mukadzi uyu abudi ari pwanya iwe mukadzi pinda mumota yako utore mwana wako uinde kumba kwako and that was that then after ndakazodzokera kuthird hearing yangu yekumaintenance court then akabvunzwa tukanzi we said bring your 3 months bank statement and your 6 months pay slip akati haasi kushanda tukanzi no matter hausi kushanda or uri kushanda we need those things for the evidence that tione kuti hausi kushanda iwewe he failed to produce all those documents. Then our last court was 6 April. Muswa 6 April. We didn't go to the court because of the lockdown. Dopa kanga patanga lockdown. Yeah, kanga iri serious. Yeah. Then pa lockdown pese, you didn't even phone me. You didn't even contact me. You didn't even contact the law court. Kuti avunza kuti sataka miss a date. What are we going to do? You didn't even contact me. Kuti zishoma sandru kuwana izishu. Saka iwo wakatane apa sipo yemwana iye kugesa kana all this. You didn't even do that. Then ndakazotaura nemuroora wangu ndobati naitete muri kuzviziva here kuti sekuru Thomas ndilawyer ndikati sekuru Thomas vandakasiya vachiri kuchikoro paya zvikanzi he is now a qualified lawyer. Then she gave me my contact sekuru Thomas vaya ndobva ndavafonera ndichisvika kuoffice kwasekuru Thomas ndakasvika ndikataura nyaya yangu ndikaisa patable of which sekuru Thomas vanonyatsokuziva how I started this man from day one of my marriage until today. Chavakakwanisa kuita vakabhobhisa bhachi reuloya vakaisa paside vakachema musodzi vakandimbundikira vakati muzukuru handambozwa kuti wakapindana nedzedza wakapindana nadzedza but nyaya yako this is a simple issue. So inini rega ndimbotaura ndizame kutaura naPeter then kana Peter understand then totangira from there but kana aramba takuchimuitira utsinye because this is a simple thing to me. We are going to cancel this ID. Ndobva vaita copies of everything from Zimbabwe to here and my car registration and everything akazvisiya muno mumba mangu muno. They did my copies. Then that lawyer he phoned him. Ameno zvavakataurirana then akabva atanga kufona achiti iye anoda kutaura nemwana. Ndikati aiwazve baba niya makasitisiya pano mufiriji mune jagi remvura amuite WhatsApp call because WhatsApp call inodya inini data. Hauna kumbonditengera data iwe kana kutaura nemwana wako andikurambidze ita direct phone call so that utaure nemwana wako. Akaita 4 consecutive days achifona waya achida kutaura nemwana wake ndichipa mwana phone. The 3rd day mwana akanditema nefoni zvikanzi mama why you didn't tell me this bastard was calling me. Ndikati ndinokurova baba wako ndibaba wako don't call your father a bastard. Your father is your father. Zvikanzi mama the reason I'm saying this man is a bastard. A 7-year child achiluza kuti
I'm telling this man is a bastard. If he was knowing I'm his child, daiva achiziva kuti ndadyei, daiva achiziva kuti ndabhadharwa fees nani, daiva achiziva kuti ndiri kuenda kuchikoro sei kana ndiri kurarama sei. But he phoned me achinditi I love you my son. Ndini baba wako ndinogara kwakati akatotaura nzvimbo yekumadheudheu. Zvikanzi kutotaura nzvimbo yekumadheudheu iye achigara munkuku. He's a fool this man. You think kuti simba renyu nenjere dzenyu nemari yenyu yakatambisa, they are going to enjoy their territory. They are going to enjoy their life. Gloria, is there a time whereby sometimes unotaura uchi take out your frustrations dzapita kune vana, because mwana ane 7 ari grade 7 saying to his father bastard havasizvati ndadyei ndamwei, because there is no way a child can know kuti mumba munomu kana chera kana ndabika kuti zvabva kuna deti kana zvabva paripo here pamwe vanombopopotana panomboudza vana kuti baba venyu is useless, havasi kutenga chikafu, havasi kudai paripo here. Exactly. Aimbomira imi mukomapita chakwa yenguva yenyu ndeti mbonzwa kuna Glory. Hapana pandakamboudza mwana kudaro, but this man he used to abuse me and beat me in front of the kids. And ndikamuudza kuti mumba muna chikafu anga asingatengi in front of the kids. Vana vakatarisa varipo. Saka mwana aitaura zvinhu zvaakaona. Aitaura zvinhu zvaakaona, what I experienced before long way back. Okay. Saka iwe after mwana taura masvika kuti I don't want to speak to this man, he's a bastard. What did you do as a mother? I tried to talk, I phoned my sister, wandinonzwanana naye. Ndikati mwana wako iye ari kuti kana baba wake vakafona, ari kuti zvakati nezvakati. Then I phoned ambuya vapita. Ndikati imi muzukuru wenyu kunoku ari kuti kana baba wake vakafona, ari kuti zvakati nezvakati. Those two people vakafona vakataura nemwana, vakati baba wako ndibaba vako. Then there are 2 pastors vekuchechi kwandaenda. I even take the child ndikadrive ndikaenda kuPretoria ndikanogara pasi napasta ivavo ndikati baba mwana ari kuti 1 2 3 4 5. Vakatora mwana vakambomisa pacounseling yavakamuisa. Then I drive ndikaenda kwandakaenda kune umwe pasta wekuchechi kwataienda tese tiri 2 naPeter. Ndikati mwana ari kudai ende ne ari kuZimbabwe ari kudai ndikavaratidza even nema-messages. Vakafona vakataura nemwana uyu wandinaye. Uyu mwana wandinaye akati mama, this thing to have peace kana muchida kuti imimi neni tiwirirane samai vandinawo munomumba, don't ever talk about this man again in my life. Ndikati ndazvinzwa mwanangu. Vana ava vasikana here kana kuti vana vakomana? Vana ava vakomana. Okay. Ndikati aiwa nguva ichasvika baba venyu pavachazokudai ende pavachazoona kukosha kwenyu. Saka kana nguva yasvika baba venyu vachauya votaura nemi. Asi kana vauya imimi remove that anger yokuti baba venyu vaendi abuser in front of you. Imimi zvisei paside. Tiri kutorarama wani upenyu huri kutoendeka. Uyo ari kuZimbabwe until izvezvi ndakabata phone ndichitaura pano paconversation. Ari kubheja ende ari kubheja kuti handidi kunzwa kuti mapa anoti musoro bhangu akasaying kari kwemazano handidi kunzwa kuti mapa musoro bhangu nhamba dzangu. Once mukangopa musoro bhangu nhamba dzangu, mari yangu yefees muchaibhadhara direct to the school. Imimi handitodi kana kutaura nemi once ndangonzwa nezvamusoro bhangu because he's a bastard. Ndikati iwe Thomas, don't call your father a bastard when you are talking to me. Materere aunondita inini ndo materere aunofanira kuita baba vako. I even send Peter conversation yandaiita nemwana. Musi wandakamutendera conversation yandaiita nemwana, he didn't respond, he didn't say anything, he didn't put a comment. Ndobva ndanyora pazasi ndikaisa a caption ndikati if you are willing to support vana vako ndo zviri kutaura mwana wako izvi, ende mwana wako ari kuda support from you so that unyenge hana yemwana wako, not kuti inini ndigare pasi nemwana wako ndikugadzirise ma-issues ako iwewe nemwana wako zvika ndionofurira vana vangu ndionowauza zvokuita. Ndikati my dear, live your life and enjoy your life. And whenever mwana paanenge achiti mama ndiri kuda kutaura nadhedi zvakati, mwana ane nhamba dzababa vake anobva profile picture yachinja. Ndomuudza mwana kuti baba vako ndavati zvakati, wotoona profile picture yachinjwa atesa vakambundikirana nemukadzi yakanyorwa kunzi love and peace. Mwana ondibvunza zvikanzi so mama musina love kuna dhedhi ase. Mubvunzo iwoyo nanhasi handisi kukwanisa kana kuupindura ende handisati ndaupindura. Zvikanzi when daddy is saying now he has got peace, it means kuti mama musingape dhedhi vangu peace kaimini. Mubvunzo iwoyo futi nanhasi. Saka nachikubvunza mubvunzo iwoyo madhano dhedhi vangu hachati musoro bhangu.
mixa zvese munozwa masaying evana sometimes like when you are talking to a child because inini vana vangu kana vakataura ndikaona kuti ataura zvisizvo akaona kuti akanganisa anoyaurara pamakumba apapo akaona ndachinja face wozwa kuti mai ava vatsamwa ozama kuda kuva sweet kwandiri so that I can respond to him. Okay, pedzisa henyu tinzwe kuna mukoma Peter muri kutaura side renyu because I knew and from talking to you from day one kuti hamuna kuwana closure, hamuna kumboburitsa zviri pachest penyu, but tinoda kuti tipedze so that you guys paine peace pakati penyu whatever zvakaitika kana pachaitwa pachakumbigona regerero will go to that and then toenda paissue yevana handikatona tobatsana sei panyaya yevana kuti vaendere mberi pasina one party riri kukawadheka, pasina mumwe munhu ari kunzi ari kukanganisirwa upenyu hwake kana kuti mumwe munhu ari kunzi ari kuheteka, munhu nemunhu anokonda nelife yake, asi imimi sevabereki muri kusangana pakati sevabereki. Mapedza here topawo mukoma Peter mukana. Aiwa ndasara hangu nezvishoma shoma. So nyaya iri kundirwadza kuna Peter ndeyekuti iye anotaura nemakuhama dzangu then ndobvunza hama dzangu inini dzinozondifonera kana kundisira mameseji kuti naiwe Dorini ko murume wako ari kuti zvakati ichokwadi here? Ndikati aiwa handiti akauya ikoko akataura nemi akagara nemi pasi imi pamakamupa mubvunzo wekuti why iwe uri kuleya a complaint pasina mwana wedu nemhaka yei? Kode Peter akasiyandiuraya kuno kujoni imi moya mouzwa kuti mwana wenyu wadai akadai ini ndakafa mozonzwa panyuzi kuti ndafa. How are you going to feel? Ndakasvika pakuudza maparents angu kuti because my biological father avasisipo, that's why no one is even caring kuti kwira bhazi uye kuno kana muchiziva kuti Peter ariko ikoko. So ndo chimwe chinhu chiri kundirwadza ichocho. Then number 2, this guy he is saying he moved on. I respect his moving on and anditorine futi ne moving on yake because aina zvainondipa ndikada kutotarisisa deep down kuti I don't get any benefit of it. Let him move on and let him enjoy whatever he is moving on to and let him enjoy mafruits ake ari kuita ikoko. But why me pavana ndoko kwakundirwadza ipapo kuti vana vari kupinda papi for him not to support his own kids and ivavo magambosi varipo ivavo dei vanga vari munhu anofunga ende dei anga ari mukadzi anonzwisa ari mukadzi anoziva zvaanoita. Baba imi makarorara nemi mukandondiroora yes we have got peace and love but avo vana vari ukwavo mambovaendisirawo here friziti zvaro not even one day. Even hama dzake iye Peter hama dzake kanda kuti hama dzake ndiri kutaura masisters ake nemabrothers ake noti vana mai nini nanasekuru nanani even mai vake chaivo handifungi kuti vangashayiwa 20 bondi yekuti vandibhipe then wonditi muroora tifonerewo bheki uti the side of your story. No one even did that but akaenda akanotanisha zita rangu achitaura zvakaipa zvandisingazivi kuti how truth is it, how false is it zvaakanga achitaura about me. Zvakazondisvika pakuti inini usatemba nehuroyi uchiti iwewe kumba kwenyu nokuti munoroya ende ini handityisidzirwe nehuroyi because dai kufa dai ndakafa from day one ndakanga ndichibuda mukwiriti because ndichibuda mukwiriti ndiri papa penyu ndakarohwa nezvidhoma ndikatadza kutaura ndikatadza kana kushama muromo. Saka usatemba nehuroyi hwekumba kwenyu uchida kundityisidzira naizvozvo ende zvokuti wewo nemaspams akawanda ekuti unokwanisa kunozvara ukoka hazvina kana zvazvinoshanda pandiri izvozvo. I think ndombogumira ipapo. Right, thank you nekunzwa kutanzwa side renyu of the story and I hope waburitsa zvisi zvanga zvakavharika mukati memwoyo wako zvaunga uchishaya kuti turira kupi uri kutaura neni. I'm neutral, I don't know you both guys and I'll try to fix and to make amends mese muri tu nyaya yenyu zvakanaka avari kufona ngambomira Apostle IK imbomira kufona right. Anzanzi Peter tinguva yenyu tinokugamuchirai pachirongwa chiti maita basa nekuuya kwandiriwo nekuti panguva yenyu chigadzise nyaya iyi isawanikwe ichiafecta anybody anything mukati meupenyu. Zviripo here zvamunoda kutaurawo concerning zvanga zvitaurwa naGloria kana kuti munongoti aiwa ndizvozvo toona tenda pastage inotevera? Ya toda kutaura ina ndoda kutaura hangu zvazvina kunyanya kuwanda zvindoda kutaura. Alright. Ini panyaya mukadzi uyu Gloria Gloria pazvaaka achitaura zvese hatakafamba tese zvekuti tinetsika zvese tainetsika kuti tifamba tese tinetsikawo tiinda kuchikoro tachiindawo kuchikoro kwakwe kuchikoro tizama kuti tigadzire upenyu hwedu tito vanhu vari pamusoro zvese zvandina kuti ndinoshoora handina kuti ndinoramba
takaita zvese tukafambidzana tichifambidzana zvakanaka murudo pasina chi. Asi chokutanga mukadzi uyu ini taigara tese mumba asi respect chaichai kwendiri semukadzi wangu anga asina. Aifanira kundidai kundiudza mazita, hauna kudzidza, hauna kuverenga, hauna chionacho, ndichogara ndichingoudza ichiziwawo ndiri mumba. Ndiri kusumudza, ndiri kudini munoona ndiri mumba semukadzi wangu. Ndokuti andongotsora kuti asi mukadzi wangu dai zvichadi ndapera. Ndikandidi ndizvinyara zvangu. Respect one manga musina nomukadzi uyu pataigara naye. Ndapedza two takakonana nomukadzi uyu. Kusvika pakurwa, kusvika pakutobatana, iye akandidzisa aida kuti mutswa takakonana wandakazo akadziisa mafuta kwakutora banga achida kuti handoda kutokuuraya nhasi. Saka ndakazoyamburwa nevanhu vataigara navo nasista wataigara navo. Iye akazokonda mwana wangu akazouya ndo akazondinyambura kuti because ndaifanira kupiwa mafuta, ndaifanira kuti ndipiwe nebanga zuva irero. Ndobva zvadini zvapera. Indibva ndaudza ini semukadzi ungambaishinga kuda kuti paine banga nodziya, saka munomumba munomu hamuna rudo. Regai ndidini tizvindire zvangu ndisiyane nomunhu tisati adini takuvadzana because upenyu hwedu chadzikama mumwe chazouraya kana ini chazoita ngozi ndikamurova ndikamuuraya kana chazondifungira zvakachazondira nemafuta kana ndibaine banga kandura pakaita ngozi. Regai ndisiyane naye mukadzi because mukadzi uyu chairudo saka hapana rudo munomba. Two munoziva kune umwe mukoma anonzi Solomon anogara muJimmiston anoita zveelectrician. Munhu uyu Solomon uyu taimutora taimuti ndisekuru. Ndakatoudzwa naiye because aizivana nemunhu aindinisa kubasa. Aindinisa kubasa. Saka indoudzwa na Gloria uyu. Kuna sikuru anonzi Solomon, kuna sikuru anonzi Solomon, kuna sikuru anonzi Solomon. Ndinenge pachibvunza shamari nyenyedzi vanhu vaindiudza. Tete vaindinisa kubasa yavo, ihama yavo vaindiudza shamari baba Peter. Zvirikiitika uri kuzviona here kuna Gloria na sekuru Solomon. Yati hati ndisekuru here takudzwa ndisekuru kati chimbotevedzera ungwarire zvakanaka na Solomon because pane zvirikiitika. Ndikatoti alright. Indobva ndazvidadi ndanyara ndobva ndatanga kuzvidhika picha na iye handina kambomubvunza, handina mbudi ndakatanga kuzvitsagira ndega nyaya yaSolomon. Nyaya yaSolomon ndikidhika vanhu vandiri kuzvifunza kuti feya vanhu ndiri kufeya vanhu titsvaga nekumbe ndobva ndakazofeya pandakazovhura Facebook yangu. Ndobva ndavhura kuFacebook Solomon mameseji wandinaona nhasi. Solomon yanga iriswe birthday Gloria. Solomon ari kutonyora kuna Gloria kuti happy birthday my wife, I love you my wife. Solomon uyu achinyora Gloria. Ndobva ndaipesta mufoni mangu, ndobva ndachengeta meseji yemufoni mangu. Ndobva ndazovhura fundo ndobva ndazotora mameseji mapictures vakagrebhana vari mumba vane manight dress. Mapicture yavo ndinawo vane manight dress naSolomon. Indatobva ndati ndamatora ndobva ndagara nawo, handina kumubvunza, handina kana kumbomusendera mapicture. Patikazonetana ndikati ndobva ndakazomutumbira mameseji mafoto ndikati chama ndiona nyaya yaSolomon yandai kuvhunza nyaya yaSolomon yandiri chii chiri kuitika naSolomon apo. Ndakutoudza kuti aputse kuri kuti nepera kuzungaira nhema tichadana kumuchato naSolomon, toda kutokudana kumuchato ndikutochata naSolomon uyu. Ndikati kete inobva ndaidini indobva ndatora mameseji aya ndobva ndasendera hama dzakwe dzese kumusha ndikati kumbira mundibvunzirewo Gloria vana bhuti vachona nana sisi vacho mundibvunzire kuti zvii zviri kuitika apa naGloria uyu. Iye wairamba hasani dzachona nana bhuti vacho kuda vakamubvunza iye achiramba achiti chanzi sekuru. Ndobva ndazobvunza vamwe panogara Solomon pana kule vangu vanogarapo. Saka tinogara tichiona ndakaudzwavo kuti ndaiona Gloria achiperekedzana naSolomon kubasa vachibuda mubamo makuseni ndikule vangu vanogara naSolomon pamafleti avanogara muJimmiston. Asi ndowaona ndikafunga kuti indakaudzwa naGloria ndikule vangu kuti ava ndisekuru vangu. Saka ndivaona vachiperekedzana makuseni vachibuda mubama maSolomon vachindiperekedza
kudzera kubasa nemota yakwe dzakavashamisa kuti ko zvezvirikiitika baba shiki vanozviziva here ndobva vakambozondisirawo meseji kuti vakabvunza kuti munozviziva here pane zvirikiitika zvetiri kuona kuno kufuleti kuno munozviziva here chii chirikiitika tikati because tikati ndiani munhu wachona akanzi kuti Solomoni wakufambidzana maishi ndikuona makuseni vachipirikidzana nemota kubasa chii chirikiitika zvikanzi because iyo akawaudzai kuti ndisekuru ikati ndomuziva Solomoni ndikutozvitsvaga nyaya yeyo kule chirambe muchifeya muchitarira muchiona kuti tinofamba sei vasolomoni vakadzidzisa mwana wa kule vange vakadzidzisa mwana wa Solomoni mwana wa Solomoni waikombolera kuna sekuru vanga kuti ndokumbirawo baba shingi Peter munomuziva bere Peter murume wa Gloria atichakwanisi kugara mumba medu because baba vangu havachakwanisi kana kuchitira kana chii because vatorwa naSolomoni uyu kana nemari yekuenda kuchikoro handichatokwanisi kubhadhara because Solomoni Gloria ari kutora mari yese kuna baba ina handichakwanisi kuenda kuchikoro mukadzi waSolomoni uyu akazondifonera ini direct nefoni nhamba dzakwe zvikanzi Peter ndokumbiravo ukuze mukadzi wako uchiri muda here mukadzi wangu handichina mufaro mumba mangu na Gloria nomurume murume wangu achauye kumba haachabatiki kana kudini ari ndakuswera ngori na Gloria mukadzi waSolomoni uya mukadzi waSolomoni akatotipatinganzi Gloria naSolomoni vakatoya kumba akatointroducwa zvikanzi ava this is my young wife ndo ndiri kuda kutorovora iwewe amene uyu ndo ndiri kuda kutorovora mukadzi izvo mukadzi waSolomoni akatosiya imba nenyaya yaGloria ari kumusha izvezvi ndinotaura naye mukadzi waSolomoni tine manhamba dzapo paWhatsApp ndinotaura naye nomwana waSolomoni uyu anodzidza muno ndotaura nawo everyday vachindiudza vachikomera kuti zvokwadi ndikati aina ndichaya chinhu chapinda pamukadzi uyu kwezi nemukadzi uyu handichadi ngaichitorwa naye Solomoni wakada chirega zvakati jirene ikoko ndakatosiya ndatova nemhuri yangu uyu mukadzi uyu handichadi nenyaya yekuti yakaita yokundihurira achigara neni akandihurira akatanga kuhura naSolomoni 2017 tichiri tese tine nhamo tichienda kuguru iye Solomoni anga ane marika achipuwa mari naSolomoni ini tichitambura ndobva akatanga kudana naSolomoni kusvika andorojuswa ezviziva zvichizoona but ndaida kuti ndipedze chikoro changu kwezazvati ndatanga kutanga nyaya iyi ndinaye inondivhiringidza kupedza kuita chikoro changu saka ndaida kutanga napedza chikoro changu pandakapedza chikoro changu ndobva ndachitanga kuchitika mukadzi uyu ini chakaita kuti ndise munyaya kumurambira mukadzi uyu kuhura ndakayakaita naSolomoni ndikakura ini ndakasumuka ndikaenda kumba ndikandotora samukuru wangu nanasisi vangu ndikaenda kumusha kwavo kwaGloria ndikandovaudza kuti ndo nyaya iripo nemameseji andandavatumira ese tikati makazviona vakavabvunza here tikati takazviona wezvi takakonana akanditsira mafuta akada kundibaya nebanga ndo zvino zvandawira ndichiti kuti tikuudzei kuti mwana wenyu uyu ndo zvaari kuita ikoko zvino zikanzi wamusiyire chii akaramba kuinda kumusha ndikaenda ndikasumuka ndega kumusha ndikandiudza nyaya ndikati ini ndikavavaudza ndikati ini mwana wenyu kana musati madana mukisati mamudana mombogarawo naye momonzwa saidhi rakwe kuti monzwa kuti anoti chii ini kana mazomudana mukataura nemwana wenyu kana muchindida munondiudza kana muchida kuti tiuye kuno mwana wenyu wataura naye ndinouya ndogazi asi kana musati mataura nemwana wenyu nyaya iyi nezvandakupai zvisezvi ini ndakumondogara ndega mwana wenyu ndakundosiya asi gupuro amupa zvinhu zvese property zvandiri nazvo igupuro richamupa handina kana wani chinhu chatora ndinongotora nhumbi dzangu dzokupfeka saka ndandiri kuda kuzobvunza ipapo kuti makaudza here hama kuti gupuro saka makavaudza kuti ndichamupa property yese as gupuro hama dzacho okay ndakavaudza kuti gupuro gupuro handimbi mari property ndiyo ndichasiya yese inongotora nhumbi dzangu dzokupfeka zvikanzi orit inyaya naita inzwa chirega kuti imbodana mwana wedu auye akadaro nevabereki vako akaramba kuindina nhasi asati aenda kundotaura nenyaya iyi nevabereki vako iye uye zita munhu aziva kuti arambwa nemurume chaifanira kuti aite aifanira kuti asumuke aende kwamandiki kumusha kwaPeter kundoudza kuti mwana uyu waita so
nenyaya dzakwe dzanga aita akazoti ndasodesa ndinondo apa zvine haichatauriki because nyaya yechihura yanga yabuda pachina saka unozati kana mukadzi wahura haiti haigari kudaro iwe tauzesa kuti iwe chero kumudana haana kubvuma kuinda ukanzi nyaya yekuchihura haigari kudare iye akaramba nanhasi asati aenda kundotaura nyaya yekuti akarambikwa Gloria saka ini kuda ini Gloria nezvaGloria indo nyaya yange itoda ngotaura chete ini nezvaGloria ini Gloria ndichamuti ngachirarama nevakada vaanoda na Solomon wako wakanditorera ndichiri kugara naye ini kwendiringa ngachisiyana zvako nene life yangu indatova nelife ngadari ngatisangane pavana chete ini vana handirambi hadi munoona nyaya dzanga achitaura dzevana ndakamutini kuna pavana panichida kuti ndisapo ini vana vangu ndoda kusapota but ndandisina chance because aindibvarira panze kuti ndisadini iye aisvika panguda ndichamudzokera panguda ndichazodzaka ndikaita dzimwe pfungwa dzekuda kuzotaura naye nyaya ini handisina dzendishataura naye vana ndikada kuzama kuti ndii vana vangu tichengete vana vangu aindikati achindikatara vana vangu achengeti achindiudza kuti unofanira kana uda kuchengeta vana vako unofanira kuti uite zvinenge ndakuudza kuti uye ugochengeta vana ndikati iwe auchanditi hauchafanira kundikontrora hauchasi mukadzi wangu vana vangu ndine 25 ways dzokuti ndingachengeta vana vangu sei ndozi ndinoda kuti ndidini ndiite ndichengete vana vangu iwe chirega kundiudza zvokuita nezvangu iwe chirega kuti uzati undiudze kuti kana mwana akarwara chine chaitika mwana anenge achida pachitoa mauniform vanoda fees unondiudza achindinyora in paperwork promo ndakazomita nekati kuchikoro kwatadi unoda ndichengete mwana kuchikoro pachikoro changari akamutransfer chandaisiva chandaembeina ndichitomuona nefees yacho yandaisiva pachikoro ipapo ndaiziva fees ndakambotoitumira ndimbotomba fees ndichitomisira maakaunti patikazokonana anobva azotransfer mwana indikamuti tadi munobva azotransfer mwana mindokamisa chikoro ndikashamariri ini ndakaenda kuchikoro kuo mwana ndikandoshaa mwana wakatransfer wakatorwa ndikati urati wakatransfer mwana wakamisa no problem chitiitumira paperwork yefees yese yatadi ikwa nemakala euniform ese unonditumira nditenge but akaramba sikandandiwa unofanira fees bhadhara yangu achimbobhadhara kare yekuchikoro kwandikati handingabhadhari kuchikoro tora fees yako akwamisa iko zvino tikazikara usingati nemari yako indisa mari yako kusocial welfare handina chikoro ndikati ndipe neadresi yekuchikoro ndinde ndichinda ndoona mwana ndine ndinodza zvinoda kwa mwana kuchikoro ndine chindoita kana ndichisvika ndinoona mwana kuchikoro ndichinda akaramba zvika handina chikoro adresi yechikoro inokupa unofanira kunzwa neni zvenechida kuzonenge chida kumwana ndikati orit rapu kana zvakadero kana wakuda kuzondipa wandipa zvese zvizvo ukandipa ndope ndichatanga kutumira watadi muno kuchikoro yapedza yaitari inonga mainzwa kuzimbabwe shingi tanga kuna sisi vakwe vanodzidzisa kushurukwe ndokwa takawirirana takainisa tese takawirirana tikati mwana ngatakamupira zvachindodzidza kuzimbabwe tikawirirana kuti topa sisi vakwe mwana vachengete mwana achinda kuchikoro fine akambotodzidza from grade 6 ariko achigara koko panga pasina kana problem ini ndumbi ndichitumira kana sisi vacho inda mundogara nhumbi dzevana ndatumira nhumbi dzevana kana zvine anomba ndo ndatumira zvinhu zvevana achindisa grade 7 takonana ndobva akatora mwana December unoko paakadzokera nemwana ndaiti mwana achadzokera kwasisi vaya haana pinda nemwana kwasisi vaya kwandaziva haana kundiudza kuti mwana wando akasvika nobva tora mwana amenda kwakandomisa ini zvesandito mwana ari kuzimbabwe anogara nani aripi ndiri kutozama kutofeya kutotibvunza vanhu ndisagirewo kuti shingi aripi handisi kuziva izvi handina information kwaakaiswa kunhu andogara ndiye anokuziva ndobva ndamufona nezvemwana ari kuzimbabwe chati toda ndisapoti mwana wangu kuzimbabwe ini vana vanga handisi kuda kuramba kusapota andine full information yevana vangu kuti ndizive ndigona kuziva kuti the way ndovasapota nenzira dzipi niwe ivaona sei nenzira dzipi kuna chii ndikati shamari ndiono kwakatora mwana kwandaisiva ukamisa kwako ina handizivi kwaukamisa izvo ndiri kutotsvaga kuti mwana saka ndokumbira kwaukaisa mwana undipe vanhu vaanogara nemwana nemafoni nhamba avo nemafoni nhamba emwana nditaure navo vanhu towirirana kuti muri kugara sei nemwana kana ndikwanisa kutumira zvinhu ini ndotumira zvinhu nichiziva kuti ndotumira zvinhu zvinoita ndinoziva vane mwana tichitaura navo kuti ndo vanogara nemwana kandi vanoziva zvine chidikwa kuko chiri grosa ndo vanenge vachindiudza ndichitaura navo ini vari kuzimbabwe chindipa zvese
izvezvo nevanhu nemafoni namba nemwana Peter ndichitaura naye akati haufaniri kuziva panogara mwana, haufaniri kupaziva. Nanhasi handipazivi panogara mwana izvi kuti unodhei unogara sei. Ndikati orit, kana wakadero ina handikwanisi kuti ndingasapota mwana kana tingazivi kuti mwana unogara nani unogarepi. Kana wakuda kuzondipa kumwana pandaziva pane mwana ndope ndichazotanga kuzosapota mwana wangu kana wachikwa wandipa madhitesi ese andada kuti ndisapote mwana. Kana usati wandipa ini ndichangopakawo ndakadero handina chendinoita kuvana kusvika wandipa zvindinoda zvese kuvana ndozotanga kuvasapota kuti okay ndopandakamirira ndakadero. Nanhasi iyona bva angoti mozi kana tichezwanira akandipa kana chichaipa zvese zvaanotaura zvokuti vana chichichichichi hamene zvavanenge vachitaura ina hazvinenini zvezvo vangu asi chiningudai ndinoda kungoda kuti ndisapota bana saka nanhasi ndo zvandakapa zvekuti ndisasapota vana vangu because handina information dzendinoda asi haasi kundipa. Saka ndichandatokumbira kuti ngatichitaura ichitoda kutaura ngatichitaura nyaya yevana toita sei torosei kuti vana ini handichamu ndava nemukadzi wangu anondipa respect yese anondinzwisisa hatinetsani kubva zvatakaroorana last year unga kuti tambotukana kana tamboparana mubazva ndiyagara ndichiita naGloria yaingogara iri wewo chingobva mumba naGloria. Saka ndakawana hangu iko zvino hangu ndakawana akambondizorodzawo pain andakawana for 11 years ndisina respect mumba for 11 years ndichaudzwa ndiri mumba ndichitwa rombe ini ndichitukwa nemawords but ndingozvitora kuti somukadzi rimwe ndikamboti ndikaona zvitati zvichapera sezvo tine vana indanaka kungotozvipapata kuti apa pavanogara nemunhu kuti tikudze vana vachingosavana baba namai asi rudo charudaro pana mai avadakanisina nenyaya yekuti zvechandakasiya kuzoti rudo rwangu rupere nenyaya yekuzoita kwaakaita naSolomoni uyu ndikazviziva kuti nanhasi zeziva naSolomoni mai mukadzi waSolomoni ndotaura ari kumusha izvi anogara tondiudza izvi nenyaya yesu yamai avo naSolomoni ndotaura everything. Alright. Ini ndokumbira kuti taure nyaya yevana ini mukadzi ngachikanganwa nezva. Iko kwandiriwo futi hamuna kuvinga nyaya yekuti ndikugadzirisei imi vaviri. Haisiriyo nyaya yandawira kwamuri mose muri chu. Nyaya yandawira panapa ndeyevana vana Tadia naShingi ndo yandawira pano. Yekudanana iyo kaiyo rudo runopera vanhu vachigara vese runogona kupera ku1 party oti handichadi kana mose you can grow out of love modecide kuti we are going our separate ways, right? But pane nyaya yevana now antiwaona, right? I'm coming back to you Gloria mwana mukomana mukuru ari kupi? Ari kuGweru. Kunani? Kumwana wavatete vangu. Kumwana wavatete vangu, right. Tongoti panguva yese yamakaitana zvese zvokuti wakabvisa mwana apa ukaisa mwana apa ukadii usina kuudza Peter baba vemwana kuti ndo zvandakuita, panga pane bitterness pakati penyu, panga pane zvinhu zvakawanda, panga pane maissues angakawanda angasina kuti musina kusolve. But guys, I need you to understand chinhu one right now ati haisi nyaya yenyu muri two. It's not about you two people, it's about vana. Anditika nyaya yevana ndo yati musangane pavana, of which kana ndichinzwa Peter ishara zvakanaka. Peter anoti haasi kuramba kuchengeta vana, ari kuda kuchengeta vana vake. Anditika iwewewo anditi wanga usina kumudza kuti mwana wakaisa mwana kupi, wakangomubvisa kushurugi, hauna kumudza kuti mwana wakaisa kupi. Andika ndofunga iyo yekuti kudanana iyo it's a non-starter. Ndofunga matozviona mese kuti rudo rwenyu hapasisina. Anti mazviona vanhu imi makatoparadzana nemaissues akaitika ekumasura timazivi tatisipo animaona. But nyaya yevana ende chandiri kukumbira kwauri Gloria ndechekuti baba ava tisuda kuti tivakanganisire upenyu hwavo especially kubasa, nokuti kubasa right now ndokuchabva mari yekuti tikwanise kuchengeta vana ava. Handiti zvinhu zvokuti zvinogona kuitwa ne2 seconds izvozvo. Handika ivo vakaswera vavewo futi kubhikita. But we are not going that route, we are not taking that route because we still need kuti vana vachengetwe antiwaona. Saka iyo nyaya yekuti mapepa ino watinoti iyo guys as Zimbabweans antika we need to put it aside. Antika bamnini vari kutaura, Peter ari kutaura kuti antika wakamitra chihure, antika ukaza wanga usingamurespect. Iwewo uri kutaura kuti Peter aikurova, antika Peter aikushungurudza. Satapinda panyaya kuti panane tiwirirane panyaya yevana kuti how best can you solve it. Ndokumbura nekuzvinipisa ndiri munhu mukuru seri kwamuri. Ndokumbura kuti masori abude from both sides. Havani mamuchadinani Peter ave nemukadzi wake,
uyu ningirikiri Gloria ave on life yake andimaona panyaya zvamakaitirana zvamamusina kuwana closure nhasi mataura zvazviri pamwoyo penyu. Can we start by apologizing to one another? Munoziva kuti apology wedzere kuti sorry rakakosha for us to move on. Antika Peter panguva akagara nemwana ushu nemukadzi ushu naGloria pane zvakawanda sereki zvakasacrificeawo zvakakuitirawo anditika zvakakuonesa wakakubatsirawo kusvikira pastage youpenyu hwako hwauri muzuva ranhasi anditika ende iyewo Gloria pane mashoko aitaurawo anditozviona achifunga kuti maybe kuda tiri marriage azvibuda achidi akasvika pakuzodanana nomwe munhu pamberi pako. That's a pure disrespect hazviitwe andiwaona but tisezvezvo zvinhu zvakaitika kumasure takuviga zvinhu takuchera chikomba tosiya zvinhu kumasure takuda kuti move forward panyaya yevana right. Saka handizivi kuti achatanga pakati penyu tisatapinda kuti toonesana kuti nyaya yevana iyi tochengeta vana ava vochengetwa sei kuti ndiani achati ndiri kuzvipira hangu right ini zvandakaita iwe wave neupenyu hwako apa pasina pekuti hanzi there strings attached hapasina kwakuti mukasangana mangwana mwana akarwara you guys muri two handika munogona kutofonerana kuti iwe mwana arwara mhanya kuno handikaona munosangana muenda nemwana kuchipatara pamwe chete and it can never happen kana makasungirana zvigumbu zvokuti imi makachengeta Peter wakachengeta mameseji iwe uchiti wave nomwe mukadzi asi mameseji nemavoice note ezvakaitwa naGloria achiri mufoni mako. Gloriawo ari kungoti wochema nekuti iwe kuti usvike pauri apo akandivhairira ndini handimaona it can never happen izvozvo andimona ndopada tangata foundation ndakutangata layer foundation ipapo handizivi. Gloria, can you go first semukadzi? Can you go first? Okay, sorry, ndinokupera kumbotidzoke pamashure bijana pane zvandakota nhema dzataurwa naPeter dzandinyepera dzakaramba dzine proof iripo handizive kana muchindibvumira ipapo. Taura tinzwi paishu yaari kutaura iye kuti mwana ari kuZimbabwe anga achigara nasisi vangu ndofunga inini ndakaenda kumaintenance court. Ndaenda kumaintenance court vakati ndinofanira kuita inonzi international maintenance applying yemaintenance court yeinterntional. Then ndakaenda kuZimbabwe ndikanopiwa application form ndikapa the same sister waari kuti iye ndakatora mwana kwaari akafila fomu iroro tiri tese tiri two rikastembiwa namagistrate of court na magistrate of court akaristemba akati chienda iwewe musi wamuri kunosangana kukoti usanopa Peter muri pabridge kana kuti muri pafilling station unomupa bepa iri pamberi pamagistrate wekusouth Africa oona bepa iri then Peter osaina bepa iri oatacha madocuments atiri kuda wodzosa bepa iri kuZimbabwe. Peter akanditi iye pamberi pamagistrate haasi kuda kusaina bepa iri because bepa iri ndarita is a fraudulent paper but bepa iri ritori nezvidhindo ritori neeverything. Then Peter aramba kuita izvozvo ndakatora bepa iri. Alright, Gloria rega ndikukate ipapo pesa apa patapanzwa tikudzokera kumasure handikatoda kumove forward hazvisi kunetsa right now zvati inini chisungo uko kondo kudepartment kwedu unozviziva Gloria kana Peter zvatinenge tataura pano akasazozviita kudaro anzvanzi Peter mangwana akatauya ndakauya nekuzvininipisa kwamuri ndakauya nekuzvirespekta kwamuri ndiri munhu mukurusa kwamuri handika asi tikawirirana zvamaita pano zvamaiudza magistrate kukoti kumaintenance court kuti izvi zvakadai handiiti because zvakadai aiwa zvinhu zvidikidiki zvamaita hamene kumamaintenance court kwamaiita hazvinitoriri 5 minutes for you to be taken and detained and be deported and never to come back in South Africa kupuwa ban zvachose antimaona but ndakakudzai from day one kuti we are not going down that route because we are all Zimbabweans and tikuda kuti vana vachengetwe. The moment we do that nyaya dzemapepa dziri kunetsa muSouth Africa like now presently ndofunga muri kuzviziva ende muri kuzvionera dziri kunetsa kuvanhu vakuru kuru chako dziri kunetsa zvinongotorera one phone call chete izvozvi munoswera masvikirwa pabasa penyu mangwana neyakakupinzai wacho anenge atoipataiti futi hani mazviona munoswera maguta makotsi hatisi kuda izvozvo tiri kuda kuti titoda kuenda way forward. Saka pane zvakaitigwa navanhu imini the only way you can move forward is to start by forgiving one another kuregererana maregererana imimi pachenyu handika toda kudzokera kumasure handika zvatichawirirana pano handiti kuti vana ngavachengetwe sososososo handiti ndiripo ndichingocheka hanzvadzi chezvo takawirirana zviri kuitika here iye aripowo zviripowo zviri kuitika here modari because vana ndevenyu whether you like it or not vana ndevenyu vana havasive mukadzi uyu ari one handimaona. Saka ndopatiri kuda way forward ipapo zvokuti vana vanozotaura mashoko ati kudii izvo vana ngatingoti vana vanotaura mashoko ende Gloria tichazomudza kuti Gloria if you bad mouth baba vana uchudza vana
ndabvunza kuti vana ava varudzi ukati vakomana ndabvunzira for a reason mwana mukomana chero kabedmouth baba wake iko zvino zvikadii handikunyeperi as the time goes on anodzokera chete and the truth will come out achadza baba wake chokwadi kuti mai ndio vaiti zvakati handiona mwana mukomana asi musikana ndosaka ndakubvunza kuti vana ava vana rudzi handiona saka that should stop you are supposed to be protecting baba ava vivana kuvana vako handitika kana chikafu chichienda school fees chibhadharwa zvichiitwa andioni nide kuti vanhu imimika muchange muri kugwa panapa muri kurwira chicha muri kuti muri kurwira panapa hapana chekuti mungafaitira handiti maona saka Gloria kana kuti mukoma Peter mungatangawo here wani wenyu nekuzvidukupisa vedu weka inini hangu pacho takaitikirana makatomuvha oni vanhu mimi nopenyu wenyu iwe wave nemukadzi kuda uyu wachiri single kana ane boyfriend yake Solomon hatizivi sorry zvako ufunge mai mwana antika but can we solve this amicably one when you has to start tiwane kumove on one when you has to start okay ndinatanga ini nangu all right chandinoda kutaura kuna Peter it's only I think one way chat kwaari what I can say is for now andidi kunyepa andikwanise kuti sorry for now andikwanise kuti sorry kuna Peter because haana proof yezvese zvaataura zvaari kuti ndakamuitira saka ini handikwanise kumuti sorry because the tangible evidence haana yekuti akandibata ndakabata chingwa ndichicheka chingwa nebanga saka handikwanise kumuti sorry because to my own side what I know ndezvekuti all the stories dzaanga achitaura they were all creative story. I think if material nyaya yangu kubva pakutanga ndichiexplaina kuti pakabuda Peter aita zvaakaita ndakatsvaga someone kumuratidza kuti Peter zvinhu zvauri kuda kundiita izvi ende zvinhu zvawandiita izvi kana uchifunga kuti wandibaya panyama nete hauna kundibaya panyama nete neni ndiri munhu anorarama ende Solomon waari kutaura nezvake achiti kwai Solomon I can't apologize kuna Peter about Solomon because hapana asi kuna Peter ini Peter handichakuda ende handichada nezvako kuita move on nditori nemunhu wangu anotozikana na Solomon wacho atoripo izvezvi anotozikana even nefamily yangu so there's no need yekuti nditi kuna Peter I'm very sorry for what is happened or whatsoever chandingakwanisa kuti sorry kuna Solomon kumutuka kana kusamupa respect ndochuluchega ichocho ndochuluchega chandokwanisa kuti sorry zvako iwe Peter iwe soko kuti Peter sorry zvako nekusakupa respect yawakanga uchida but pane zvechihure izvi nezvizvi handina sorry handinokupa because handina kumbokururira nditori nemunhu wangu wandatowawo nayewo anoda kutondiroora apo handimbokupi sorry ende handimbodzokeri kumashure handiende mberi handina kana sorry handinokupa ipapo kanganwa kana uchifunga ndichakupa sorry papo hapana kana sorry nditori nemunhu wangu anotozikana even naSolomon wacho naiyeye anotomuziva kuti uyu ndiye munhu anoda kuroora Gloria saka hapana kana sorry handinomupa ipapo ende Solomon ngadzidze kutaura chokwadi chezvinhu zvaabata nezvaaona nemaziso ake odedza a3rd party kuti uyai mundionerewo zvaitika pano kwete to assume and not to assume with the messages and the like no ipapo watamba wrong mfeso wangu iyo ndio inonzi watamba wrong saka ipapo handina sorry handinokupa the only sorry handingakupa isorry yekuti I failed my marriage because I didn't give you the respect which you were expecting from me. That's the story which is coming down from my heart. Honestly. With God, I swear. Yes, okay. That's all right. Pakanaka, at least, it's a moment of truth. Saka tukuzana chokwadi apo watakwa kwanisi kuti utaure nyaya kuti sorry pachihure pozana kuhura siye kuti wakafela ko marriage yako iyo unobvuma. That's good. And that's Peter. Ina ndinasei ndingamupa Gloria wesi pandakareswa chapu ina handipa huni kuti ndingakumbira sorry koma vanaka vamanga musiri kuchengeta kanzvadzi vana kuramba kuchengeta aiwa hamusi kuramba ikozvi hamusi kuramba but kumashure pamapa kubva pakapa mamusingachengeti ka sorry ndingatomupa ndiyeyo asi kuramba kuti sorry handingambogozi ndaizama kuti nditee kuti ndichengete vanange achindibvarira panze
saka pane sori yembo ngozi ndiye andibharira panze kuti the way kuti ikone kusapota vana vangu indandinerero nzira kuti ndichimuudza kuti ndipe zvakati ndiwani kusapota vana vangu iye achindinyima saka ndine sori nomwe ngozi ndiye andinyima dai anga akandipa kare izvezvi zvese zvivana vangu ndichivaitira ndine mari yandakasevha izvezvi yandandakangomira kuti kana nyaya iyi ikangogadziswa ikangotaurwa ikanaka tikaona chanze kusevhera vana vangu I can prove everything pane mari right saka the moment he has come now yekuti mari yakasevhiwa iya Christmas yakusvika takuchitira vana vaya handitika takuchitira vana vaya vana maudzwa hanzvadzi kuti mwana mukuru ari kugweru ndo paari ari kubva kupi mwana nai Glory ari pachikoro chaakanga achingori ichocho saka my question kuna Peter ndeyekuti kana Peter achiti haazive kune mwana pachikoro panodzidza mwana aipaziva ende anopaziva why he didn't go straight kuchikoro kutoti naiwe mwana kana headmaster ndokumbira kutaura nemwana wangu uyu ID yangu iyi ndini ningi ndoda kutaura nemwana wangu ndizoti mwana wangu anogarepi but he didn't do all those things now he is lying in front of you achiti iye I refuse to give him the information yekunogara mwana I refuse for the security yemwana because he showed me kuti he don't care about the child pachikoro pane mwana anopaziva and headmaster wemwana anomuziva he was even in the group rechikoro akabuda saka there is no issue yekuti andiblame inini kuti handina kumuudza kuti ndabvisa mwana kuna sisi vangu ndikazomisa uku because pachikoro pane mwana pari kuenda every day pari kuwana kubhadharwa fees aipaziva uyu wandinogara naye kuno uyuyu vari kuti iye ndakamuchinja pachikoro chekudzidza chakaita chiri kuita kuti inini ndisamupa the new fees and the new transport ndechekuti ane document raanaro from the magistrate rakamuudza kuti for now you have to do this until your final judgment but he failed to comply. Alright, saka hanzvadzi Peter right ngatiendei panyaya yemwana iyi vana imimi tambokupa imimi vamukana first sababa vemba handitika semusoro wemba vana vochengetwa sei mafunga kuti mochengeta sei vana panguva ino vana vochengetwa sei hatisi kuda zvinhu zvinozo-compromise yemangwana because mukazoita zvinhu zvemusoro wenyu mangwana zvikazoinda napamweka munozodzoka muchiti sister zvadai mura pane pasina kuti sister munogona kuti sister maakumhiri kwani mbopoko hazvichabetseri basa racho rapera futi hanimaona ende isusu tiri vakadzi kazhinji kacho kana mapapa kutambura togona kutiza futi haniti maona saka imimi vana muri kuti imi vana vochengetwa sei vana ini school fees paperwork yeschool fees iwe haitidi kudzwa nemuromo inouya iri paperwork inobva pachikoro madetails emwana echikoro fees mauniform. Alright, so I think Mirai Makadar, I think Gloria, ipapo I think even Kwandiri it's fair. Kwandiri, kuti pepa izvo zvimuri kunovhura pane stationary list chauya pane pepa remaschool fees evana chauya ese zvichiuya zvakadaro you forward these things kuna baba wachona. How about that Glory? Pamaschool tutora nyaya yechikoro. How about that? That's 100% perfect. I have no problem with forwarding to him all those things. Right, that one is done. Baba pepa remwana muchava wana antika mosenderwa school fees list grocery list evana then motenga right hande pachikafu vana vanoda kudya vana vanoda kudya pane twaseya chikafu ina every month ndotenga grocery remwedzi every month I can buy grocery motenga grocery remwana upi kune ari kuno kune ari kuZimbabwe muri kutengera mwana upi grocery vese vana same thing ndogona kutenga ndo ndati kana ndikapona ma details ese ndoda rekuno ndogona kutengerera kumabhazi. Alright, sio mwana kumja ndototumira ini renda kumusha grocery mwana mumbi ndogona kutenganisa kumabhazi ndonotumira zenda zvinhu zvomwana zvoenda stationary yemwana ndinayo izvezvi muno but ndosha ndaitumira ndeinisa kunani kuZimbabwe kwachona ndakatenga kari stationary yemwana yese kozaka okay, perfect. Saka ini zvamati mimi chika kuZimbabwe antika munogona kutumira mega chikafu every month basa kuZimbabwe ngataure iye kuZimbabwe first kuZimbabwe munogona kutenga chikafu mutsa pamabhazi mimi mabhazi anenge achitanga kufamba bva musi wa 1 antika chero before musi wa 1 asada kufamba kana tida kutumira izvozvo mukabata inini tine connection ndinotopa munhu phone number kuti sangana nemunhu uyu mubatse chikafu vochigamuchira gweru antika choenda kumwana chikafu chenyu chemwana antika nehembe dzeChristmas
sekuronga kwenyu uyu ari kuno uyu matimoda kutenga futi murimi chikafu saka is it okay Gloria you write the list yegrocery riri kudiwa and then you forward it kuna Peter ipapo handidi kurova mhaka ndakaviga mupini handina mwana wangu anotengerwa chikafu kana kutengerwa hembe ndisipo nokuti zvakaitika last time akatenga grocery akatenga tuhembe tuviri pazvihembe ipapo pane hembe 1 yanga yakasungirirwa jira rereti saka handina mwana wangu anotengerwa hembe ndisipo kana afunga kutengera mwana hembe uyu wandinaye anoya otora mwana woenda pathe nearest mall otengera mwana ozosa mwana handina mwana anotengerwa hembe nemumwe mukadzi inini mai vake ndiripo ipapo handidi hold on wati wakambona pane mwana akambouya pane hembe dzakambouya dzakasungirwa chimucheka cheredhi yes dzitori kwamajor street kundakanodzisiya bepa racho ndakanonosiya kukoti. Wow. Okay. I didn't know about that one. Antika. Saka, all right. So, that's Peter. We need to compromise on this one. Kana muri kuda kutengera mwana uyu mwana wamuno arikugara namai ye chikafu nehembe. How about every month? Antika chete imimi you two people ndikuona kuti hamungafambidzani. Ndo pari kundinetsa. Kuti mufambe mese mchena kutenga chikafu panonetsa because inenge chingori fight. Panonetsa apa. Saka uraiti mirai hanzvadzi mirai tongoti iwewe ndikiri iwe Gloria how much approximately yaunofungidzira kuti ungada yechikafu pamwedzi kuti titi tauri nehanzvadzi Peter kuti vasende mari kwauri iwewe utenge chikafu chemwana chinopedza mwedzi 3,000 rands. Mukoma Peter are you in agreement with that? 3,000 rands. Yes. Too much. It's too much kutenga chikafu chemwana chemwedzi. Mwana chete. Where's for mwana chete? Mwana 3,000 rands for mwana chete. All right. Imimi mukoma Peter muda kubhadhara mari. Muda kubudisa mari. This is, remember Gloria newewo, this is for food only. This is for food only pasina hembe. And I think 3,000 yakawandisa uzvo sure. Gloria, let's be honest pano kasizvo kufikisana ndezve mwana. No, it's not about kufikisana but iye anonyatsokutoziva izvo ma issues ari pamwana especially when it comes to skin yemwana mafuta anozora mwana anoita 210 sipo inogeza nemwana inoita 108. All right, hold on. Mira Gloria. Mafuta anoita tongoti 300 rand mafuta emwana. Anditi. 300 rand mafuta emwana. Sipo yemwana wati mari. The last yandakatenga it was 108. 108. Sipo nemafuta zvemwana zvinogona kupedza kana 2 months. Sipo mwana 1 chete sipo yake ingogeza chete mwana 1 nemafuta ake anogona kupedza 2 months unozviziva nditi. Ipapo isipo haipedze 2 months because sipo haisvike kupera 2 months ndichimugeza nayo. Inopedza mwedzi chete. But chero ichipedza mwedzi that is 400 rand ka. Sipo yemwana nemafuta that's 400 rand. Right? That 400 rand and then the rest 1.1 yoenda kumwana. Kuchikafu. Yes, but maporiji mwana uyu anodya sadza. Mwana uyu harare pasi anorara akafuga. Mwana uyu aiwa atiri kutaura nyaya yechikafu hatisi kuenda kunyaya yemablankets because mablankets atengwe every month Gloria. Let's be reasonable. Antika, let's be reasonable. Mablankets emwana atengwe every month, right? Titaura nyaya yechikafu chinodyiwa nemwana kachitaura chikafu tikutaura dovi remwana serevita yemwana kana kuti maconflex emwana ekunze lunch box yemwana andika juice yemwana andika upfu hwacho 12.5 andika yemwana yaanodya andika usavi hwemwana matomatoes maonions andiwaona saka iwo are you saying kuti 1.5 iwo haikwaniri because remember kune mwana ari kuZimbabwe ari kuda the same grocery as well. So what's your question if I may ask both and tinenge tazomingisa nyaya ibavo? Saka ndiri kuti inini 1.5 uri kuti haikukwaniri kutenga zvandataura list yegrocery rimwana yatitaura panapa iyi uri kuda 3,000. Saka ukati 3,000 iwewe mwana wekuZimbabwe akanzi 3,000 how much is he earning right now? He's earning something like 43 or 44,000. 43 or 44,000? Yes, somewhere there. Are you sure about that? Yes, I'm very sure I've got the proof of that. His last payment, it was 19,800 per fortnight. Right. And that's
munoona yautaura yaiziva ndakachinja kambani. Mari yaikutaura iyi ndaishanda ndiri kukambani ATL. Ndakabva kukambani ATL kwezvino. Ndakune imwe kambani. Yasingafaniri kuti azive kambani yeyo. Ndakune imwe kambani. Saka iyo mari yaikutaura imari yelast kambani yandaisevenza. Saka kono kambani kwandawarukwa haana chokwa haasi kuziva kuti ndiri kuwana mari. Ndosaka achitaura izvi zvari kutaura izvi. This is a 100% full lie because the major street, when I go there, ndichinosubmit my receipt echikafu chandinotenga pano kuswera nezuro musi weFriday. They found the company. They did confirm kuti vanomuziva ende ari pakati nepakati. Vachida kuziva kuti anokwanisa here kuti vamupe day off rekuti auye azosubmita mapapers avari kuda. Takamirira final judgment yake musi wa30 November. Alright, ngatisanganei pakati guys. Ndinda kukumbirawo this. I am asking this. How about we do this Mkoma Peter na newe Gloria? We are kuita that 3000 pamwana antika. How about inda kumirawo ini? Ati after 3000 pekidi. Ando zvataura. Andisa indo support abana support Gloria. Gloria 3000 ndekuti ndi support na yeye rika ndiye indo support ndeva na Gloria 3000. Pamwana 1. Gloria. Andikwanisi yeye. Gloria andiri kunzwa kuti vari kuti andisupport iwe andikwanisi kusupporta iwewe. No, it's not about supporting me because I don't want his support and I don't want his support. He must listen and hear carefully. I said 3 times. Support yake kupandiri inini andiskuida and andide and andifeda kaida. Right. Saka kana imimi andazi we are kuti has kuda sister has kuda. Unoona chimwe chinonetsa pavanaka. Pavana yatakambogumisa tiri kukoti. Pavana yatakambokoti yokupedzisira. Pavana zvakanzi haafaniri kundipa price kuti pavana ndofana kusupport esikanzi grocery unongofana kutenga grocery chero paunenge wawanini haisi because iye mwana anofana kucontribute pavana pagrocery futi yeye Gloria chero panduti. Saka afana kudependa nokwauri kuti chese chega chingoda mwana chinofana kuti chibve pendiri. Naye unofana kucontribute pavana. Saka chitero under 3000 mwana. Peter, ndikubate muromo iwe Peter. Ndikubate muromo iwe Peter. Pawakanzi iwe na Major Street. Pagrocery remwana, you have to buy what is my basic. So now, wakamirira your last hearing. Wakapedzira kuchengeta vana vacho rini. Saka pesa pa if you are saying kuti inini andikwanisa kuchengeta vana vangu. Andifana kupa amount yokuti ndiyoda kuti bada amount yakati. Inyo amount ndiyoda kuti yendo kuona kuti mwana wangu anokwenba yendo na mwana wangu isha anokwana kudya anokwana kuti ini. Alright, ngatimboitai breakdown yeningikiri yechikafu. Ngatimboitai breakdown yechikafu chemwana. Let me find a pen. Timboona kuti zviri kuenderana mundiudzewo kuti zviri kufamba sei. Tite breakdown yefood yemwana anditika right. Gloria ngatitange newe. Winza taura grocery remwana ndikunyora pasi panapa then we start from there. Ngati breakdown yegrocery. Okay. No 3000 yechikafu mafizi baba kuti vanobhadhara vega. Mafizi so you see. I said 6. I never said fees. I said 6. 6 ichi. I said 6 life boy shops. 6,000. No, I said 6 life boy shops. Okay, 6 my life boys. So 6 my life boys. And it. Yes. Ndiye mwezi wana ya? Yeah, ndiye mwezi wana. Okay. Yes. Yeah, a packet 18 ply of tissues. Machi? 18 ply of tissues. Saka mwana anoshandisa ma 18 matishu mamwedzi. Yes, because he carries some of the tissues to school. All right. Sorry, I'm checking on the receipts which I bought like monthly. Sorry, I think I will take a
just a short time. I'm moving and checking what I was buying. There is 100 mils shoe polish by 2. All right. Black ones. Eh. And they? 6 by 1 liter milk. Okay. Carton guy. Yes. There's 3 by 900 grams wheat picks. No wheat picks. Yes. There is 5 by 70 grams by 5 packets the noodles. 5 noodles. Yeah, and it's anenge ari mapackets mukati ane mapackets ari 3 mukati. I think this one is written 5. That is 70 grams. Yeah. Okay. Yes. There's 6 1 kg my instant porridge. 6. Yes, 6 my instant porridge my 1 kg. Okay, anopedza pamwedzi. Okay. 2 kg of sugar. 2 liters of cooking oil. By 2. Muda 2. 4 liters. Yes, 4 liters. Because I used to buy 6 when I'm buying myself, like for the whole house, I buy 6 liters. 5 kg safe washing powder. 5 kg washing powder. Mwana wanu uyu asikana pamwedzi. Yes, because I do wash every day. I do wash my uniforms every weekend. I do wash the weekly clothes. Unoza Gloria ndandoda tiche zvinhu zvokuti tisangane pakati tiite zvinhu zvokuti tibatsiranika. But iwo usaita mweya imboita tiche mweya wekuti vana vachengetwe vabatsirwe, noti mweya wekuti tifixe one another. Handiti kuzviona. Because right now I'm looking on the receipts which I spend monthly, which I buy myself for the child. I do looking on the receipts. I think. But receipt ya mukutarisa mukutarisa muri tuka nemwana nti muri tu nemwana. And is it? Muri two nemana. The receipt is whereby you are buying the groceries. Muri two nemana. That means you are going to pattern this into half, right? Yes. Dijoka, Glory. Yes. All right. So about 5 kg, papa. Basically, we are saying 2.5 because no one goes to zako. And per 4 liters, 2 liters. And is it because the man the one you may say should share his responsibilities. Exactly. Yeah, that's what I was saying. When it comes to cooking oil, I buy 6 liters because I make my chips in mana. Rice box. So I buy 6 liters every month. That's why I say 4 liters. I think sure we need to understand. But anyway, and that's how about we do like this? Pa Gloria pamwana wanika 6,000 ka chero maintenance cost ya kutaura ipa vana 2 aibuda and kunyepera. Gloria, I don't want to lie to you. And kunyepera. Ku maintenance cost yako chako 6,000 ya kutaura ikai haibude, and you know that very well. You know that very well. Kuti ku maintenance cost statika haibudi. And that's Peter arikutengera vana vake informs arikubhadhira school fees. Antika chisangana ipa grocery ka chita 4,000. Okay, it's fine. 4,000 vese vari 2. Vose vari 2. No, 4,000 vese vari 2. You know the situation of Zimbabwe, my sister. Yes, I know. Grocery and she akusapota mwana wake iye arikutenga grocery kunoko achitumira ku Zimbabwe. That would be much cheaper.
That is much cheaper kutenga kuno 2000 yake rands akatenga grocery kuno kwakatumira kuZimbabwe rinenge rakawanda than kutenga kuZimbabwe nemabonzi. Okay, Papa, we are talking about the grocery only for both kids, right? Yes, school fees. School fees actually dama paper. School fees ataura from the word go kuti I need my paper. Ndinoda mapaper inini. Ndinoda kushindira ndinoda mapaper. Ndichabhadhara school fees yemwana wangu. Panodiwawo pa single yakafa neChristmas iyi. Ndichabhadhara ndichatengawo hembe dzavana wangu already kune mari saved for kutengera vana vahembe. Okay. Ndanisina kutanzwisa ipapo. I was thinking kuti you are talking of kuti one child. Aiwa. Ndikuti 4,000 anjadzi. This is fair. Anjadzi 4,000 is fair. Anjadzi Peter. Yeah. Yes. 4,000 is fair. Very fair to me as a mother as well. Very fair to me. Motenga mega grocery renyu 2,000 you send ku Zimbabwe mwana makuziva paari. Uniform yemwana wenyu aitengwe every day. Uniform is bought gore chitanga chete antika maybe nepakati kana tipetemu antimaona school fees zeku Zimbabwe is termly I see every month but grocery ndiramufa kutenga every month. How about that? Vana venyama. Andina kendoramba papi. Good. I think it's done and solved now. We have agreed on 4,000, 2,000 ndoye grocery remwana waunaye Gloria. And the 2,000 and that's Peter will make sure until vakuziva kune mwana gweru vachatenga chikafu chemwana wavo che 2,000 antika voisa pamabhazi cho vofona kuZimbabwe. Can you please provide him phone number yemunhu anogamuchira chikafu kuZimbabwe kuti chikafu chiri kuenda pakati gamuchira chikafu munogamuchira chikafu chemwana. And also Gloria, can you give this man Peter access yekuti ataure nemwana wake izvo zvokuti mwana tanzi baba musoro bhangu anditaura navo, that's a non-starter, that's a no. Antuona, that's a no. Can you give Peter access yekuti ataure nevana vake nemwana wake kuZimbabwe ikoko? Mwana achitaura kuti daddy bhilo yangu yapera ndikuda bhilo. Baba vachiti ndichaona zvokuita ndatumira 10 rand yebhilo. Tenga bhilo zvisinei newe nokuti mwana kuZimbabwe. Iwe chakungopuwa report yekuti grocery tagamuchira kuno kuZimbabwe rako iwe remwana 2,000 regrocery remwana uniform stationery yemwana uchamutumira achabhadhara pachikoro ega. Unopiwa risiti yekuti mwana pachikoro risiti yabhadharwa uniform vachatatenga uniform and then yoonekwa kuti uniform yosvika sei kwauri because imi you two people hamusangani. Kana uri kuti baba vapakapo kune mwana anopuwa uniform dzako kuna baba apo achionawo baba vake vonopuwa mwana. Kana baba vari kuti ndauya imathenti ndipe mwana ndichitenga grocery mumone pudhuze iwe wagara kupa McDonald apo uchiita survey yako uchimwa kofi yako baba vachipinda Pick n Pay vachitengera mwana wavo grocery vodzoka voisa mwana pauri vodzokera kumba kwenyu woenda kumba kwavo. Fair enough. How about that, Gloria? That's 100% fair. Yes. So tukuwirirana saka ndofunga tawirirana hapana charambwa panapa 4,000 ndio mari iripo 2,000 wokuZimbabwe anjadzi will take care of that. Wovapo number handisi kuti number idzi manje dzichita sei kuti dzisvike kuna anjadzi because you two people hamutaurani. Are you going to provide the number to me kuti ndivasvitse kana kuti muchapanana mega? But now you have to do it yourselves you guys because mwana akarwara munotaura sei? Yeah, ipapo panamba ndotoda ndida kuti ndibvunze imimi Sis Melly because this person ari kugara nemwana is my cousin and this family they know my issue with the father of the kids and these people they were saying to me if baba verana ava vachida kuva neaccess yemwana kwatiri isusu because if anything happen kune mwana ari muroti isusu tinenge tava in danger because there was a lot which was happening behind zvandisina kutomenjena on this zvaitwa nemurume uyu guys listen what I'm saying is for him for the sake of the mwana ari kuZimbabwe I think for now for the sake of peace you knows kuchikoro kwemwana I'm going to send him my details. Headmaster wepachikoro I'm going to send him everything to the headmaster wepachikoro. Even akasenda grocery that headmaster he can go and fetch that thing. No, I'm not adding anybody guys. I'm not adding anybody because you can't do as long as there is peace and we are moving forward we are in the right direction. Antika, all right, and that's Peter. Sometimes maybe you might fail kuti mutenge grocery. Antika, many se kuZimbabwe. How about we organize kuti tatazvwirana kuti it's a once off thing. Chero ne maintenance court those two do the same. Antika, 4,000 tawirana mukangoisa kuna uyu
uyobhajeta kuti mwana tengera zvotengwa sei imongo mufokasira ndizvokubhadhara maschool fees kuzimbabwe nemainform. How about that? Kuti musazvipe stress yekuti mwedzi wapera ndapfa ngombomhanya kuenda kumabhasi ndodzoka ndozoenda kundozodaidai mari mandumupi keshi yangu indoendora kuti andotengera vana vangu zo ndotumira mwana kumushi kwari ana achanacho keshi yangu yaanobata kuzi ndine zvimwe zvinhu ndisingadi kutaurawo futi nenyaya yekeshi yangu kwaari andina keshi ndinomupa ndinotengera vana zviri zvunhu keshi handimupi keshi nehendi kupota bati keshi yangu maoko because pane zvindozviitira handidi kuzvitaura izvezvo my own information ndotengera vana vangu zviri zvunhu ndondoseta zviri zvunhu keshi handina keshi ndobasa poti ndoda kuita vana vangini. Now there is, guys, you must understand one thing. What we are trying to do, we are trying to find a way forward. Pano saka mukada kuti tite timute kuita kuporonga zvinhu ka apana chinobuda at the end of the day vanava those two suffer. And vanava those two suffer at the end of the day. We are to try to avoid izvozvo. We don't want that. I am trying my level best kuti tite zvinhu kuti vana ava Christmas yasvika pave nezvinhu zvinoenderera kumberi ne way forward. So tikasangasa ma issues nekuda kuti tite izvi zvodaika guys ka we are not doing any justice kuvana. The matter is not about these two people. Nyaya inde vana not vanhu two ava. apa ex wife yangu indaone mukadzi wangu wandinogara naye indoda kuzama kuzva kuti handinoya kusangana naye munhu because murume wakwe achazonzwa kuti ndiri kusangana neex wife anofunge chii murume wakwe asina kuti step marriage yakwe ino mukadzi wangu wendinogara naye onzwa kuti ndiri kusangana neex namaya unofira kuti chii. Okay, let's go on that one. Right, let's go on that one. Anjadzi kana mwana akanzi arwara nhasi akafona kuti mwana arwara saka ex yenyu hamukwanisi kuenda here because ex yenyu chitaura kuti mukadzi wenyu chitaura kuti maenderei mwana ari kunzi ari kurwara. Yeah, ndoba naida kutokumbe papo naiye nanjizo ini ndoda kuti mundibatsire papo ndingasumuka nemukadzi wangu ndoenda ndinoona mwana wangu. Anjadzi, can I tell you something? Can I tell you something? Can I tell you something from Munukuru? Mukadzi, your current wife right now, hahana pano kwana pazvinhu zviri kuitika izvi. She is not supposed to be anywhere close panyaya dziri kuitika idzi. She is not in the equation. Vana ndevenyu naGloria antika pekuti mukadzi uya kuzoenda kunoti ichi ngachitengwe ichi ngatisatengwa ndakuperekedza chitengwa ichi ngatisatengwa hapana panofanirwa kutombokwana because if we were to reverse the situation ka kuti Gloria uyu ouya achifamba muchinda imimi naye kunotengera mwana mukadzi uyu she wouldn't like it. Saka let's be fair, she wouldn't like it. Mukadzi uyu kana muri naye ipapo ka ngasare kumba akakuziva kuti akakuwanai muine vana. Right? Sister. Asi kuti ile rekanibobada michana kudaba anauna buda mnana kuda kuexpress kana tsuna. Ita kana tinda kundotengera mwa. Ane chanokondubita mukadzi. Anokondiperekeza unosika unogara ndogara zvakukana kuna ndosi yako wega. Indotora mwana wangu. Oh aiwa okay ndanzwisisa ipapo. Okay aiwa. Alright aiwa ipapo ndanzwisisa. Aiwa. Ipapo ndapanzwisisa aiwa ipapo ndapanzwisisa and I don't see there's anything wrong in that kuti moenda enyu mosvika imota mwana wenyu iye usara akagara ake apa chimwa kapu yake yekofi apo mine mwana wenyu mishaya munoita muchibonda muri tune mwana wenyu. I don't think there's a problem kwandira hangu ini. I don't think there's a ndafunga kuti mimi mukadzi wenyu anenge aripo achiti ichi ngachitengwe ichi ngachisatengwa ichi ngachitengwe ipapo ndaparamba wega pa ndinosvika kana kuti ndosvika mujimisini pa golden mumba pa nomutsvagira shupi yako ndori chamari chigara munomu ndeumeta zvindinoita nemwana wangu ndapedza nemwana wangu ndoya ndokutora todoinda hana handipinda mushopu kuti andotaura kuti tenga ichi indinondotenga nemwana wangu tobvudza mwana wangu izvi yetakamusa pete takamupaga ndapedza ndotora nemukadzi wangu toti toinda chero achida kuuya peroletera tida kuuya nemwandisezvo yava nemurume wako unoya nemurume wako wosiya murume wako unogondogara handina problem yekuti handina problem naye kuti unani kana wakaisa chitende chitsvuku pahembe dzemwana apa ndiani hanzvadzipita
hakuna chiti ndichomwana chakaiswa munoziva pane zvimwe zvinhu zvokuda kuti tingotsvaga zvisina neproof zvisingaitiki munode kuda kungoda nguva dzokutaura tokutsvaga kuti tingokonana nedzimwe nyaya Can I say something about the question you asked about akaisa chitendeba hembe dzemwana? This guy the very day raakanosiya hembe kuchikoro kwemwana mukoti akataura kuti iye haana chaauya nacho kumwana. But to my surprise I was called by the school principal when you knock off pass by here uchizotora mwana because mwana hatina kukwanisa kutumpe transport driver because pane murume anga ari pano nemukadzi vauya vakasiya plastic reacaments. But I was so surprised kuti mukoti ataura iye kuti haana chaanacho. Muri kundinzwisa? Then I went to the school. Then I fetched my son. Ndikati chipita kumota tiende kumbatsira bag tiende. Ndikati is there any problem mandideza kuti ndiuye kuno zvikanzi no. Papa ne murume anga ari pano nemukadzi ane nhumbu but vasiya plastic iri. Ndobva ndatambidzwa na principal and the principal is my witness. She was there. I opened that parcel in front of the principal and in front of my son's teacher. Then when I opened it, I wanted to check kuti chii chiri mukati. Manga mune one pair of shoes, one pair of shorts, one pair of shirt yanga ine chitambo red in front of the principal and the teacher. They are my witness. And then the principal gave me an advice. My sister, don't take this plastic to your house. Don't give this plastic near your son. Take back this plastic to the court and give it to them. Then ndakaita saizo in front of the principal. I never mentioned anything about witchcraft. I never said anything about witchcraft. I said what was in the plastic. I never mentioned that why I mentioned what was in that plastic. That's what I mentioned. I never point anyone. I never said that. If you were listening very carefully, but I said when I opened the plastic in front of the teacher and in front of the principal, those are the things which I found in the plastic. Ndizo zvati zvange ndosakata kuti imba yanga isikakozi vangochera kauya kuwe unokuenda chimwe chinhu kuti riwazodai wachikukirita zvinhu sipo zvega zvega chimwe chinhu hakusi kutaura pindura mubvunzo sezvauri kwete kuti chimwe chinhu. What is chimwe chinhu? Pindura mubvunzo as it is. Sista ngatironge nyaya tindoita sevana vangu sista zvimwe zvakawanda ndinoda kutaurwa right shuwa zvakawanda ngandipakwe vana vangu aiwa vana mupiwi vana vari under age hanzvadzi vana Gloria imbomira vana mupiwi vana vari